Posh Chera. How are you, Rafi Maruta? Say. Wayne, how are you? How are you? Joyce Matunduru. Precious Chiro. I could say Joyce Nasi Precious. Oh, Nyasha, how are you, dear? Tanya, Saruzai, Michelle. Yes, Michelle Boyer. Phoebe, Patience, Parwa, Uya, Leah, Shashu Levels. Mazimba, na Shashu Levels. Shasho. Eh? Hello, Melly, how's you? I'm good, how are you? Vima Jachan. Beta Shama Linda Guruba, so are you okay? Urum pay you in a beta. Could you say quote? Kudapashe, how are you? Tanya, Tasha, Audrey, Brenda, Petty, Makanaka, Mejuri, Simba, how are you? Beta, love you too, Van. Let him know if it say Josephine name. Ye ganda, ye wouldn't pay you. Would you say go America na here? Would you say what's going on there? Are you good? Amy, Sandra, Makanaka Moyo, Ru, Christine was an I'm Sindo, Nontla Moyo, Messi Zimbeva, Olivia Chikepe, Olivia, how are you? Able to come to the world, try and see, Poshi, why? Why Posh? What's the reason? Charusiri, Miracle. Right, guys, Masquera say, I hope you're okay. That's getting botana, guys. But it's not a thing. My suicide are more commitwa nevana. Nabonya since Kusisa Okuti Nyanze, my suicide, what's going on? Chichinya so itika. Imum but poor personal experience, guys. Kunevana so siva. Kuti my suicide kanaka boitika kumbakwe you cannot mumuri menu. Chicha ikonzesa shaka fambase. Anzi, SIS MELLY, get your health insurance when you come so that you can have your sinus treated. How do I do that, Jake? Don't Rita say? All right, Posh. Don't Rita say? Yes, Maggie. Unto Zandaka blogger. I don't want to tell a video. I did. Miran was spray. That's the spray. Spray. That's the Africa. Sure, right? Do you wanna say spray? Spray. Zikada sizofara to spray. Zombofurika zikada sizofara to spray chingoda. Right, kana ndikawa uzondibatsira kuti inonzi insurance yacho ndinoiwana sei kuti ndimbofamba kudani ngambopiwa mapilisi zviri strong gogo. Ndaitozvifunga kwanzi it will be worse pollen yefifa meno pakaipata chingoona kune mwana amwe mapilisi nemakonzo akafa, right? Asi isati apinda ipapo guys panyaya yekuti timbonyatsokutaura nyaya dzesuicide dzekuzviuraya kuti chii chiri kunyatsoitika besides depression chotoiziva kuti if you have depression it can lead you to think kuti ndichagadzirisiki, the best way for me out is to just die zvingodarika. But besides depression there is something quite similar bombada kuna mapirisi mombo vata isuta tatata. All right, isai my love nema likes, guys. Isai my love nema likes. Nangwa didi masters. Isai my love nema likes. Mombo ndiudza kuti besides depression there is something chinoita kuti chinotrigger suicide muvanhu, kuti munhu atongoona sekuti inoti guys kana uri panormal sense anditi inini madepression aya tese tinombomaita. It's just that kuti maybe madepression aya ane level, guys. Pane level rekuti unenge wasvika pakuti hauchazivi padepression, I think. Then because I believe kuti munhu wese anotomboita depression ini. Kana uri munhu anorarama paupenyu zvokumbodai. Kanzi sugar. Really sugar. Okay. You can be right, maybe Rafi. Because you also talk matine ukurupisa zana makofa aya. Sugar God's paid. That's no man sweet na yako sugar. Why did you come early today? I don't know. It's just come today. You didn't go to the extra lesson? I did. And they came and picked you up? Yes. You were done? Long time. They were just making me read. Okay.
Right. Saka, because munhu wese anorarama panyika guys unotoita maproblems. Ini chamunoti depression irava word rechirungu yenyu ramazimodifier. You have modified that word kuti kuve nedepression. But kubva kudhara nakudhara pisati kwave neword rekuti depression guys. Ndaiti waiti unoti ukaita even heartbreak chaiyo yemumba. Even ukaita problem yekuti hausi kurara. You end up not sleeping. And uchifunga. You end up not eating. Kana une dambudziko chaichero guys chiro kudya haudyi. Andiona unoita kunge sometimes you are losing your mind. Andimona so ukabvunza mna nemadepression futi anoti ndine depression. Andimona anongofila the same way ini amunoti munhu anoti handina depression asi ndine stress kana kuti ndikati isikuona kuti tajara kuti stress handiti vanhu vari kunzi vanoti depression. And stress nedepression ndoda soti chinhu one guys nokuti masymptoms acho mukadanyatsovatasa zvakafanana. Animona kwanzi ini ndiri musisho nekuti ndombofunga kuti kufa kuri nani you see. Animona but pane panozotisiyana mbijana because inini chero ndikaomegwa sei guys ndikangofunga mweya wekufa ndoro kundohla handidi kufa. Animona saka umwe anenge achiti kufa kuri nani ndofunga ndo panongozotisiyana umwe anobva ati kufa kuri nani. Inini ndaikuti guys chero ndiri musituation ika ndikanambatsa ndikadii asi kuti ndikangofunga kuti kufa kana ndotiwa kuti hazviti. Saka mini sekuti there is something behind chinozotrigger vanhu. Animona kuti ifa because guys vangani venyu vanoti vanowira maproblems amwe kuti ndoti neiwe wakabuda pa asi kufa chako hautodi. Ukaona mota ichiuya uko unototiza ikauya mota ikakunanga kuda unototiza asi kana usingatyi kufa munhu ane depression angona tomira mota ichiuya ndiyo inomudziurira. Kwanzi it's not quite okay. Mota ndiyo inotokudziurira munhu umwe anotomira kudai so kuti mota ngayo yenditsike ndife asi iwo chero uri mudepression iyoyo kana mustress iyoyo ukaiona mota ichiona kuti nyoka ikafamba mugomba makomo unojamba kutiza kuti ndorumwa nenyoka rumwe amira akaurumwe ufe kana usingatyi kufa. Saka ndoda kuhwisepa pakuti pane chii chinenge chiitika but sandataura nyaya yekufa iyi guys yeKuzviuraya iyi. Pane vhidhiyo randasangana naro nasikuseni kuno kurandibata singaiti guys munomboziva kuti zvikomana zvidiki kumusha uko zviri kuganga. Andrew hanzvanzi muri sei kune vana mendoenda achikumbirawo vanhu vabereki vari kudzigara kuno South Africa kuva nevana vari kumusha andika vari kudzidza kumusha vana mbuya nanani hameno vari kumusha uko vanoenda kuzvikoro vakaungana zvimwe zvikomana. Udzai vana mbuya kuti pavanogesa vana vapota vachitarisa vana ngavapota vachitarisa vana zasuku. Vhidhiyo randaona nhasi handina kunyatso kubatikana guys ndabatikana zvisingaiti pandaona vhidhiyo ranhu anobata zvakanaka guys. chikomana chaguys kunoona vhidhiyo chingaita makore mangani chiya. Chikomana chacho chingaiti kuzvi11 years 12 years chichikwira mwana ne4 years guys. Ende chandishoka mwana uyu anga akatobvisiswa bhurugwa ane4 years chiri kutobva kukireshi. Animona anga asingachemi chikomana chiri pamusoro. Animona chiri pamusoro chichitoita chikomana mwana mudiki kamwana pazo munhu avabata akati muri kuitei neshona uri kuitei iwe muri kuitei panapa mwana uyu ndopataka kuridza mhiri. Ndopandinetsa ipapo ini guys kuti kwai 14 mukomana uya alright ndopandinetsa kuti imi guys mwana uyu atanga kuridza mhiri panzi muri kuitei ndopataka kuchema kudini kuti mwana uyu anga achithreatenwa kana kuti mwana uyu agara achitwa izvi every time. Hanimona mwana uyu agara achitwa izvi every time here kana kuti mwana uyu athreatenwa kuti ukataura azoridza mhiri aona munhu because atosimuka atotanga kuti anzwa kuti muri kuitei paneyo uri kuitei ndopatanga kuchema mwana achidza mhiri. Hanimona ndobva ndatononga bhurugwa rachona kabva taka kutopfeka kamwana kadiki kane 4 years ndikamukomana kari kuma 11 12 years ikokoko kari pamusoro pemwana ne4 years guys. So ngatipote sometimes tarisai vana guys tarisai vana kuti zviri kufamba sei. Hello. Yes. SIS MELLY makadi. Sipo makadi. Tiri right. Sori kukunetsa ndida kubvunza kuti trip yamakambotaura kuMozambique ichiri on. Oh iri on iri on vana utosimuka undibate kuseri kuti kumboita zvimwe. Oh all right. All right sharp. Okay. Sure.
Saka tarisai vana guys, tarisai vana kuti vana zviri kufamba sei, nokuti vana vatopanduka guys. Vamwe vana vanenge vakatobatwa vari vadiki, vabereki mukasazviona. Anomuona because maitiro aita kamwana kadiki asikana kaika ndafunga zvakawanda ndiri ndega kuti kamwana kanogona kuve kagara kachitoita zvinhu izvi kakatoudzwa wai kazongotanga kujamba pasvika mukomana uyu. Andimoona pasvika munhu ati uri kuitei. Andimoona saka ndangoti ndidaridzire ipapo guys, tidarikewo neipapo. Andimazviona then to right hand panyaya yedu iyoyi ndoda kuziva, I want to understand kuti chii ichizoti mweya iriko guys inolidha kuti inotuma futi kuti vanhu vazviuraye. Mweya iriko handiji, asi ameno guys ndokumbira kuti timbovhurira kwai nyaya yerepu iyoyi. I feel like killing someone. Semi, don't take the law into your own hands. Unomuuraya wobva wasungwa wozodii? Ukariona idha risi kukomborera hariti. Thank you my case guys. Munhu akaisa mastars imi munoisawo malove nemalikes, handitika kumuappreciatawo. Hanimona munhu akaisa mastars imi munoisai mastars malove nemalikes. Appreciatai munhu uyu guys, appreciataiwo munhu uyu guys. Nhasi isai malove nemalikes guys, ngati appreciataiwo 99 stars. Thank you very much my sister. Love nemalike kungobaya pakanzi love hapo nepakahilive hapo love like guys. Ini ndoda malove nemalikes, munongomwaya malove nemalikes chete ndiwo amunenge muchingomwaya ipapapa. Katara chinhu chine sense mubaya malove nemalikes, katara chine sense mubaya malove nemalikes. Anichika right. Saka ndakumbonzwa guys apa right now ndoda kuti ndiise phone number. Ndoda kuti vanhu vafone. Andichika vakamboita maexperiences iwe kuzvisungirira. Handika kana wakambosungirira asaona kufa imboyanyatsotiudza. Dai tikawana ivavo vatu vauye vatidzidzise kuti chakazonyanya kuvapusha kusvika ipapo pakuti ndakutoda kuisa poison titoimwa poison nekunhuhwa kwayo ndida kutongoti nditi gabu ndichitongoipedza chii. Probably tinga understand. Anomaona probably we might understand kuti what's really going on. Mofina kuti anzi I survived I thought I've been through it and survived a suicide attempt. Akatraya kuzviuraya muffin cake but haana kukwanisa kuzozviuraya nokuti mafronogronophobic vakurumidza maybe kuzomubatabata. Muffin, if you don't mind sha, you can call in and tell us the experience, what happened. Chakakupusha chotunyasoti ikasvika magumo and what was the feeling pakanga uchida kuzviita. Right now I'm taking my own life, I'm taking this mushongo yemakonzoro dambura manhingikiri mapapu matumbu ndakumwa overdose yemapirisi ameno. Chii chakaitika? What really happened? Kana varipo vanogona kutifonerawo guys and tell us what happened to them. Number ndakapina apo guys, number ndakapina apo. Can you please share with us tinyatsokunzwisisa kuti chii chikuitika, because I'm trying to understand zvinenge zvamupfungwa yemunhu, because izvozvi right now panapa izvozvi zvikanzi nyika yakuparara kudai tikutonzi kuri kutoya vanhu kuzotiuraya izvozvi guys. Tinomanya kunobatirwa tasvika kuCape Town kunetsoka tikatadza kuona tasvika seCape Town tichitiza rufu. Tinomanya tichiza rufu kunobatirwa kuCape Town komai mwana tichiti rufu rukanzi rukuuya nhasi ende tinobatwa tambozama kufamba tichitiza. Saka pamomend yekuti ndakuda kuzviuraya ugototora that step, chii chinenge chaitika? Hanzi na take sure zvemujolo ndio zvinokonzera zvakawanda. Okay, hatisi kuramba kuti kumujolo kune madisappointments akawandisa ndiche, but vanhu vangani mijolo chero tese tise mahati break chembera kudai takasangana nawo mahati break ai but hatina kufa wani. Saka it means kuti there's something behind. Andika wekubhotswana ndichamfonera undifungidze sana pedza life ndimufonere. Anomaona chino chii chinozoitika kuti ndakuda kutonyatsokufa chii? Hanzi namai mufaro makichikiche idepression. Okay, kana muripo makambozama kuzviuraya tifonereiwo tinyatsonzwisisa. Kana wakambozama mapiritsi parafini mushonga wedhibha timbotifonerai chaiga timbonzwa, because handifungi kuti munhu anenge ari in her right senses anozviuraya. Panenge pane chero nemweya unenge watokuputira chaiwo. Ndakamboya kuseri nenyaya yangu WhatsApp asi I was blue tick yangu it is well depression. Weni madzimai nduku unenge wasangana kwakaloda kuseri
when can you please call in? Okay, don't join the live. Please call in number ndakaisa apa. I'm very sorry madzimai. Sorry madzimai, but you can call in. The number is there. Let's hear. Sometimes kune kwakawandiwa kuseri uku zvokuti ndinotowisha kuti denda ndine munhu anondibatsira kuseri uku WhatsApp zvino hazviitiki. WhatsApp unobatsirwa sei? Hello dear. Hello, SIS MELLY. Uri sei? SIS MELLY. Yo, thank you for this program. It seems like it's talking to me right now, like what I'm going through. Yo, like I'm into that situation right now. But chinondishamisa ndechekuti like recently ndakatoenda kwadoctor nditori pamapiritsi edepression. Okay. Ndakamatanga 2021. Okay, ngatitei so it's like vanhu vakawanda vari kuti depression haniji, and sometimes anogona kuuya ndiri pabhize kuti ndoti I'll call you back and ndikamira ndichakubata ndobva ndakanganwa and pandozoti daika pave nevamwe vatombotraya kudii hobho ndoritenda vandagona ndotadza kuti let's tell us more about this depression. How did you find out it was depression? Tii chakaitika? I cannot explain kuti inini ndega kuti ndizive kuti i-depression, no, but kuenda kwadoctor ndo vanozondiudza kuti you're experiencing depression. Okay, but what were the signs? Waita sei waidii kuzosvika uende kwadoctor iwewe? SIS MELLY, yo, it's very, very hard. Mental illness, handizivi kuti ndotsanangura sei. Unenge usiri munhu asisaconcentrate, even movie, ukada kuona African movie chaiyo, you don't concentrate. You feel hopeless, like you don't have that joy, you just feel, I cannot explain it. Haukwanise kurara, pfungwa dzechingotenderera, like you are thinking so many things, like you don't have rest, your mind is restless. I don't know how to explain it. It's very, very hard. Mental illness is very, very hard. I'm going through it right now. So don't pass my pills and this is alright, ngatidzokere kumashure. What was the root of this depression? Chi, what are you going through? If you don't mind, share with us what you're going through. No, ngativhisei mentality yekunyara nekuti vanhu kudii handidatupa pafoni hakuna nhu nokuziva. Guys, tell us what you're going through. Come and share. Hasi ngatimbobvisai mweya umwe uyauya usina basa, mweya uya usina basa, mweya wekuti hanzi ndonyara vanhu da kudai. Handika a lot of you guys mukunyora kuti neni ndinazvo. Handika just come here, tell us what you're going through. If there's a guardian angel, if there's somebody atuma akanangana newe nhasi uchawana rubatsiro. Tell us what you're going through. What is going on, my sister? SIS MELLY, let me explain the shit. Kutanga kuchizonzi munhu azoita depression and like unenge waenda through many stress, iri too much, like ma episode stress, like sometimes unozotanga kutadza kucontrol. That's what I went through. Like ndakamenda stress yekuti takambogara murume wangu asina basa, tisina basa, like asina mari, could not survive. That's when I think my depression started. Okay, kuti saka tichaita sei kuti kana kasawana basa in time saka tichararama sei? Yeah. Okay. I think ndopakatanga depression yangu bichana. Then papazoita time yeCovid. Pakaita time yeCovid yakambonetsa vanhu vachifa, so ndiri munhu akaenda too much fear again, like ndaitya kufa. Saka wakazi wasvika mupoindi yekuti ndoda kuzofa sei, waimbotya kufa? I think zvinoita kuti munhu uzosvika pakufa nyaya yepfungwa, like pfungwa dzinosvika pakuneta, ezino hauchanyatsofungi zvakanaka, hauchafunction. Okay, you understand? Like my doctor can understand it. These are just zvekuti pfungwa hauchanyatsofunction, hauchanyatsofungi zvakanaka. I don't know how it is. Hauchanyatsofungi zvakanaka zvokuti handizive kuti zvofamba sei, zvekuti unozofunga papfungwa yekuti ai ndaneta nepfungwa idzi, handichazorori, handina mind dzangu hadzisi kurelaxa. Dzaneta, it's running all around every day, dziri kungofunga hadzishazorori. Okay, that's how it started. So I'm just down. Not sure toita sei.
All right. So like now, uri kumwa ma-antidepressant tablets. Yes. How are you feeling? Yeah, anotongondibatsira like now kuti ndichokwanisa kutaura nemi, so yeah, ndakuve zviri nani. Okay, but uri kutoona a change, kuti change iripo. With pills But and une seeing time change. yekuti But unotombofara kutomboseka utombonyatso ndafara. yes, ndiri pamapills ka. Ukatongorega mapills aya zvimvo zvadzoka. Ndikarega mapills hai disaster chai. Saka mapills aya uri kunzi umwe upenyu hwako hwese. Like for now handisanda kumwa hangu upenyu hwese, but for now doctor anongondipota ndichingodzoka tinge anenge achingocheka situation yangu kuti iri sei. Zvakaoma, chigwere chakatooma weshe. But inini yangu sisimele, I think there is hanzi mweya chireko tichasvika ipapo kuchembere we are going there because pane something chiripo sure, there is something behind. Right now tine mwana ataura nezvekuti ndine depression handitika ari pamapiritsi, but umwe anogona kutomwa mapiritsi handitika kuda ndoda kuzviuraya, kutosvika pakutonotenga mapiritsi, kutenga mushonga wedhibha unonhuwa waya kuti ndoda kumwa ndizviurayi handitika hazvisi normal. Ndinoda kunyatsotra understand. Of course varipo vakatempta kutozviuraya panapa ipapapa zvikaramba vakararama ndo vandiri kuti vamboya vanyatsodziva kuti chii chinenge chinyatsoitika mupfungwa dzavo panguva iyo kuti because chokwadi muchemberiso kuri ratinokanzi zinyoka riri kuuya kuti rindidle ndinotiza ende mamanyira andoita asi umwe ndo panenge achitirega nditomira zvingondidla zvipere. Saka mini ndise kuti pane zvinenge zvichitika, zvine mweya yotsvina futi zvinawo. In my situation, ndinoti even ndiri mukitchen now ndakutosvika kana kubata banga, kupinda pane banga, because ndichingonzwa mweya yekungoti tora banga uzvibaye. Even chero even murodhi ndinotonzwa pfungwa dzechingoti mira parodhi utsikwako nemota. Like ndoma attempts andinongofunga zvokumwa mushonga, no ndinongofunga zvokutora banga okutsikwa hamwe nemota. Saka unochitoti banga unochitoa kuti tora banga uzvicheke zvokuti ukatoteerera mavhoisi waya unozvicheka-cheka. Exactly. I've been fighting that mind for a very long time. I've been fighting. So sometimes it comes back to one sister yandakambotara nezvaipara panchiti mwana uyu ndinombotaura neexeri sterek every day anoda kubuda mota ichifamba, haachakwiri mota, akangopinda mumota chite kudai so anonzwa kuti vhura dhoo ubude. Saka aita akapinzwa moto dai munhu murume achandomeka sho takaloka madhoo ese and everything anomaona anotonzwa kuti kwai ndotonzwa vhosi choti buda otozobatwa atovhura dhoo kudai akakwenyu koko kuuk akaendeswa muchipatara chevanhu anogwara pfungwa mumental inonzi mamental care aya akanokandwa imomo kuchiziwa kutopenga zvinongouya akangopinda mota chite vhoisi riya roti buda mota ichifamba. That's what's happening to me. Like zvongoti buda sikwa nemota, saka now ndatomuna akutosvika kufamba ndega murodhi kutogara ndiri mukitchen for a very long time. Right, pana masemi anyora kuti hanzi inini the only thing that is stopping me now is vana vangu chete. Antika mofina akati ini ndaitofarira kutozviuraya ati ndaifunga kuzvisungirira oro overdose yaitongori obsession. Nai mwari wei, I don't know kuti sema achagamuchira here. We want to know today. We are just going to listen, you guys, whatever who are going through some stuff. Andika unemweya guys, and I'm not restricting anybody. Pakauya munhu achiti ndine problem akataura nyaya yake pano, you feel like kuda kumubatsira ipapo ndibate ndokukonekta nemunhu uyu mobatsirana, be it uda kumubatsirana nechii nemazano, be it uda kumupa mari, be it uda kumupa chaunacho. Today it's a talking day. Andika regai vanhu vatauri anditi vakasununguka. Do you have anything to say more, my sister? No, I just want to say that it needs a lot of prayers. Anditika. Mental illness yakaoma. Sometimes you feel like crying, like in a zoo. Yes, I was feeling like crying. I don't know so. All right. No, my sister, all is well, and we will help you to pray again. Kana zvasvika pakuzvadzoka zvawanda zvauyaka uya undinetsa kuti simerita life ndiwe life kwenyu ndiseke uya mundisekese kuti zvimbobva mweya uyo ubva nditi. Yes, thank you so much, Sister. All right, thank you, my sister. Right, Semi, I've been seeing you. It's not the first time today in Chikona Chinyora, this kind of comments. And what's going on, my sister? I want you to be open.
I want you to be open. Just be open and say chauri kuda kuti utaure chikukunetsa chako chaiko. Guys, uchanzwa nyaya dzavanhu vakasiyana-siyana pano. You feel like you want to reach out to this person, uda kumubatsira the way auda kumubatsira nayo, please feel free. Nongondibata, I will make you hook up this person and then mubatsira kuseri. Be it uda kumupa chaunacho, uda kumupa mazano, uda kumukansela, uda kumupa mari, uda kumupa mota, uda kumupa hembe, uda kumupa chikafu. It's up to you. I am not going to stop you. Kanoti nasi protocol tomboisa paside antika immediately ndokuta connect nemunhu wako motaurirana. What's going on, Semi? Semi, hello. Iko zvinotakunzwa tasingakunzwa. Alright, ndachida kuti dzangu I prefer kumashure because yeah, it's very damaging kuti tinge tichitaura panapa, saka I think kumashure kuri nani. Saka yeah. Vamwe vanhu vari involved panapa. Yeah, no, it's very damaging, saka yeah, tozotaura kumashure. Right. Ndandati pamwe panapa munogona kubatsira henyu. Andimaona kana dziri dzekuti dzinoda kuti muzowana rubatsiro, but if you feel like kuti muda kudzunza kumashure is still okay. Yeah, what you can do, just put it on a voice note. Kana SIS MELLY vanga vachimbondibatsira, andiselina vamenge vachindibatsira. Yeah. But how are you now, Semi? Nokuti paya takamboguma zvange zvave zvainani. How is it now? Zvavawesi hazvisi kuita beta. How are the kids? Vana, yeah, ndo some of nyaya dzacho. SIS MELLY handida kuchema palife ndozouya kumashure. No, you are allowed to cry. You are allowed. You know, Pano, you are allowed to cry. No, SIS MELLY. But vana vanga vave right, handiti, what happened? No, it also includes nyaya dzerape kuvana and stuff, and yeah, it's just a lot. Saka Vana vabatwa chibharo. Yeah, so now it's more like a recurring issue yekuti zvinhu zvakuramba zvichidzokorodza maona. Instead of kuti zvinhu zviite better, zvinhu zviri kuramba zvichiita worse. Saka ike zvino zvinhu zviri so tense. Zviri so tense because sometimes chero kutoti handisisiri munhu ari normal, that's all I can tell you. Handisisiri normal. Handisisiri, saka yeah, ndosandati regai ndimbobatsirwa mashure because zvematablets zvanga zvichitaurwa izvo it's not working because dzimwe nguva ndienda kuchinza kutotika pamwe kudai ndamanwa ese pamwe ndangofa, then I start thinking of at least mwana wangu muhombe kuti anozodii. Because at least mudiki I know kuti is covered. Saka it's just a lot, SIS MELLY. Handidi kuti ndipedzere vanhu nguva. We'll talk kuseri. Yeah. We'll talk kuseri, then we see kuti toyosonzwa sei. It's okay, my sister, all is well. And come to inbox. No, if you feel like you want to talk to help this lady, you come through. You reach here through me. You come to me kuseri. Ndona kuti munhu akaita sei, then ndogona kuzoku. Kana ndaona kuti hazvisi kuita ndikupi namba yake. Kana ndaona kuti zviri kuita, then ndokubasa kukaina ipapo. And vari kuti anzi uke apa ndotanga wamboya nekwandiri first tange takuona kuti haufa. Then ndozokupa namba yake. Alright, Semi, we'll talk kuseri. Alright, ndombo ndidonedze SIS MELLY. Baita basi. Right. Yeah, there you are, guys. Vamwe vedu ndo zvavari kufila right now. This is what she's going through at the moment. She's munhu ari vibrant. You know, yakamboya pana pachitaura nyaya dzake tichitoseka. She's a very vibrant person, but the way she's feeling right now, you can actually see that it's a lot deeper than what maybe she's portraying. It's deeper than that. We'll wait, then I'll ask you because now I know that was going to Selena. So I thought maybe, yeah. So I didn't know. Anyway, maybe
pona achita mafollow ups tinzwa kuti zviri kufamba sei. Anyway, ngatimunamatirewo guys, ngatimunamatirewo, timurangarire vese vari kuti tine madepression ava tivaisewo maprayers. Handiti kana pamunonamata paya vanoitawo zvefodya pamunoisa fodya pasi itai muchitirangarirawo, mungotaurawo kuti nevaya vaya vari mukati mekuchema nemadepression varangarirwewo. Right. Vanhu muda kufona vamwe fonai tinzwe what are you going through. Chichiri kunetsa, what is it that you are going through? Mweya wesuicide wauri kunzwa uri kubvepi? What are you going through? What are you going through? Number that pina apo, you can call in or you can send a request kwa chida kuedwa. Anditika, then moya motiudza kuti zviri kufamba sei. Probably unogona kuwana noda kubatsirawo. Tatoona mwachiti itipei iweyo timubatsire uyo, but we can't do that just on life because you can see mamotoona kutoti the issues are deeper. Andimaona. Let's see that same chick. Saka fona itinzwe, what are you going through? Chii chiri kuitika? Kana musina henyu muri right, muri bo, ngatidzokere kunyaya yedu yema. Alright. Hi my sister. Hello, SIS MELLY, maswera sei? Ndaswera, waswera sei? Taswera. What's going on? Inini ndiri umwe wevanhu akamboita maproblems. Akatombofunga kuzvikanda mumota. Kungoti handandiri zvinhu zvese zvazviri right, kumba zvinhu zvese zviri right. Pandangotanga kunzwa kachibayo, so ndichinzwa kachibayo pazamu kachibudikira kumusana. Patangoti ndekwadhokta, tisisakwanisi kana kufamba kana kubata handbag. Kubva tasvika kwayadhokta kwe. Saka pandakapinda, ndisati ndapinda, madhokta tida kutorwa BP netemperature. Pane mukadzi anga akagara paside pangu ari muzimba, 10 yeCovid. Mukadzi uya ndobva atanga akanzwa tichitaura shona. Abva akuti ndakuda kufa. Tikati chii kwanzi ndiri kutadza kufema. Saka ndakapanika. Hana yangu ndobva yatanga kurova, mukadzi anobva apinzwa mune imwe room. Ini ndobva ndazonzi chipinda mutorwe BP chichi, saka pulse yangu yobva yapinda mu 140. Kameshini kaya kutoti titi. Ndobva ndakuti kuna nesi ndikati ndapanika chimukadzi uyu zvanga achitaura. Kwabva ndapinzwa madhokta, ndobva ndasvika ndikataura kuti ndikubayiwa nechibayo, bva nditi enda kuX-ray. Pandaenda kuX-ray bva kwanzi enda unotestwa hati. Tichisvika maresults achiuya, boom, hati yako yava big. Pane mamwe mapatsi aisacha pambi blood. Kusupply oxygen chichi. I was so shocked. Zvekuti ndanga ndiri ndega teiroro ndakazviwisira mumota. Ndakaita stress isingaite kufunga kuti dai ndatozviuraya because handisisina life. Ndatova munhu atokanganisika zvisingamboiti. But through mukutaura nevamwe chichi, ndine shamwari yangu wandakakura naye ari kuGermany, ari munyaya dzehealth chichi, ndichimuudza kuti ndava so. Akandiudza kuti unoona chika shamwari, iwewe manje zvakutoita izvika izvi, wakutozviuraya iwe manje nekufunga. Saka kubva ipapo ndakangozviudza kuti kukana ndakazvarwa hati yangu iri big. Kukana ndakazvarwa iri big, ndisingazivi kuti handina kumbotestiwa. Ike zvino izvi ndazoenda ndikanopinzwa pameshini. Saka ndakutoti ndobva ndatozviudza kutoti ndakazvarwa ndakadaro. Inini bva ndatosiyana nazvo zvokufunga. Handisisina stress. SIS MELLY ndikakuudzai, I think you know me. Ndikakuudzai kuti ndini munhu ane hati iri big, you can't believe. Saka zvinhu
zvinhu zvinopa munhu ndakazvipinda zvese zvanaenzayati wati zvese zvipiwa mapiritsi ndikamaisa mutoileti ndikatozviudza kuti mapiritsi aya ndakutondirwarisa wese because every tablet rine maside effects. Alright. Saka ndikangozviudza kuti every tablet rine maside effects. So ndichati hati ndigoti haya stress ndigoti PP ndigoti chinyi ndigoti inini kufunga. Ndakangoti izvi handichaiti. Inini ndakazvarwa ndine hati yangu iri bhigi. Zvikatofanana. Izvozvi itori bhigi. Iri bhigi. Iri bhigi. Please show her some love. Show her some love. Mwisire my love nema likes. Because I'm just saying zvake hati yake iri bhigi yoyi. Kutaza kuti kola imbomira lokati yachimboramba uri papo. Kutaza kuti she has accepted it. No one at all. Positivity to life. Mwisire my love nema likes, guys. Mwaya my love nema likes. Let's love her. Let's show her some love. Ndozvatoda kaizvozvokola. Ndozvitoripo takutoita zviripo. Chero ndikachema sisineli. Ndichinjei. Hati yangu ichadzoka. Hapana, ndizvo zvitoripo. Yes. Takutotamba iri kurira ndo yatakutoita pane lajati saka ndoyo nditorarama nayo yoyi. Saka doctor ndichararama sei ndichadyei ndofanirwa kukata papi chii ndorarama sei wotoenderera mberi nelife yako. Sometimes ndo zvinodiwa wakazvigamuchira. Well done, kudos to you. Wakagona. Chinhu chandinongokumbira kuna Mwari chete ndechekuti ndoda kuavoida adhimitwa muchipatara. Handidi. Saka ndotomeka sure kuti handitombozvipe stress. Ndikaona hati yangu iri kuti nhasi inenge ine kapain. Ndototora mabhotoro hitezvi ndoisa pahati pangu apa. Ndikaudza vanhu kuti ndava nemakore mangani hati yangu ndaudzwa nadhokita kuti hati yako iri bhigi haichasupply ichadini. Ndinoita basa mumba 24/7. I don't have any problem. Good. Wakazvigamuchira. Saka uneni wakaichina doctor wakanzi une zvinhu zvawakarestrictwa here kuti chakadai usachaita chakadai usaita wakanzi chi? Yes, panyaya dzefood. Alright. Haudyi mafuta. Food kuti yes handidyi zvinhu zvakati zvakawanda zvandisingadyi. Plus doctor if haudyi chii? Tibatsirewo tizive haudyi chii? handidyi zvinhu zvine mafuta, handimwe makofi, handichamwe bhiya. Unoda chidya dovi chete kuti mafuta unoisa kure kure. Ndinoisa mafuta kure kure but ndinoshandisa mafuta vana olive oil. Alright. But ari kure kure zvinhu zvangu zvakawanda ndinoita zvekungobhoila. Ndodo ari chakugarisa nevai vaya. Unofanira kuita shamwari yamai vaya. Unomuziva Masivanda? Hamuzivi Masivanda iwe? Pamwe ndoziva kungomuona unomuziva Masivanda. Guys, mudziudzai kola haazivi Masivanda uyu. Avanofanira kuita mashamwari panyaya yemafuta apa. Panyaya yemafuta because Masivanda haadi mafuta. Ukamona achiisa mafuta mupoto anoisa sipunu achibika gombo remuruda anoisa kasipunu kemafuta. Aiwa inini ndinobika zvangu. Ndozvibikira yangu food. Ndobikira vamwe ava zvavo zvavanoda ivo. Saka ndakazviudza Simeli ndiri munhu akaita go through a lot. Zvakakonzeresa kuti hati yangu izoita big. Fungai topic yamuri kutaura iyo kuti why vanhu vachizviuraya. Inini ndakaona brother vangu vachizviuraya ndiripo ndakatarisa. Zvikandiafecta. Saka ndikaona umwe munhu achitaura kuti ndaita stress yemari kana kuti kubika. Ndakawisha kuti I wish dai ndanga ndine chikwereti chekuti ndichabhadhara upenyu hwangu hwese. Asi ndine utano. Chokwadi. But ndakazongozviudza kuti ndakakumbira kuti why mari mandipawo chirwere chakadai dai mandipawo HIV. Ine vamwe vanorarama vachimwa mapiritsi avo but vachikwanisa kuita zvakawanda. Because rimwe day unongogona kungomuka usingafambi. Ndizvozvo uchirwadza musiwo. Unongogona kungomuka kuti nhasi kufamba hazvisi kuda handisi kukwanisa kufamba.
asi munodya chikafu chiri healthy, munodya chikafu chiri healthy chokuti tu, because unonetsera vanhu vanenge vachiseka masivanda. Ndichakudedzera pana masivanda one day umuone masivanda very healthy manje, very healthy, akana nyama, katete, kapfupi, asi very healthy. Mafuta akabati akaisi mafuta kanomera teaspoon yemafuta inobika muzigombo remuriwo wetsunga, teaspoon zvichakwana chete, ende vachitodya every day, ende vanodya miriwo iyoyi. Ndovana zvamunonzi mudye mitsine, michii, elephant, what zvichinda zvakadaro. Yeah, saka stress inouraya guys, not zvekutamba, asi tongoti Mwari chitongoti chio zvazvaita amene ikoko hakuna munhu anotiza rufu. Yeah, pakaipa. Reganipewo vamwe. All right, my sister, thank you very much. Sorry zvako. Right, idzi dzakagamuchira manje idzi akadzogamuchira kuti haini ndozvazvinoda paupenyu, palife ndozvazvinotoda paupenyu, ndozvazvinotoda kutoti ndagamuchira zviripo takutoita iri kutorira ipapapa. Anomaona ndozvazvinotoda. Hanzi ndine large heart, ane large heart ndoyanayo. Saka ndozvakaudzwa nadhokta kuti ane large heart. Right, ndikatimbodzwa vamwe. Ndikutsvaka kuedha amene muchifona kweri kuita sei? Kwadecline one. All right, recent ndandambokuedha ukadona. Right, mina ndiedhe futi last born. Masigede vakasimba munotoseka kuti kwai matacha kudi. Masigede vakasimba vaya matacha kwanzi nevamwe vanozi vakambodlawo matacha vari mucomment section kwai special meat kunze kwenyika uko. Special meat, where can I get? Last born. Kaka. Smelly makadini. Tiripo makadini zvenyu amene tagamuchigwana ndikati small diary yako. Kuchimwe chikuitika nenetwork. Lokadia uri kudonha one. Chifona lokadia call pa for WhatsApp number idzi. Number idzo dzirapo 49. Number dzirapo idzi 49. Oh, thank you, Lucinda. Thank you, guys. More appreciate you. Israel, my love, my likes. Appreciate Lucinda. When we ice 100 stars. Thank you, Lucinda. Guys, let's appreciate Lucinda. And this 100 stars. Thank you, Lucinda. Thank you very much. Thank you, my sister. Thank you. Fonaka, guys. 49. 20 number. Phone in WhatsApp. Phone number. Phone in WhatsApp. Tora inamba mufone ne WhatsApp guys. Tora inamba mufone ne WhatsApp. Tora inamba mufone ne WhatsApp. Tora inamba mufone ne WhatsApp guys. Let's hear what you are going through. What is the problem? Ona ndichidona pano makuzondinga kusena ndikati simeli ndoda kudzai what I'm going through. Tabva kuvanhu. Tabva kuvanhu. And I get that a lot. Tabva kuvanhu panapa. Tave kuseri. Anomuona. Oti muchiri palive ndoti yapera kwanzi ndoda kukudzai what I'm going through. Kuti achishia nevamwe kuseri one anyway. Ndachikajemika unokusatoona rakanyadzogadzigwa mupondiwa iwe mese rakanyadzokufuraiwa rakanyadzogadzigwa unotoridya usingarisosodzwa wapedza kunzwa kochidya datya wapedza uchati kudi kune vanhu vazhinji anoinda kubotswana ko I believe takatombodla madhongini chete ndofunga because botswana vanodla madhongika ndofunga takatombodla madhongi chete vari kuchaina uko kiti makahla vari kuchaina. Hello. Yes dear, zviri sei? Muri kundinzwa zvakanaka? Sterek. Sesmeli ndandida kukuudzai kuti depression nestress zvinhu zvakasiyana. Okay. Because ndikuona kuti makola vari kutotambura kupindurai because you seem to think kuti munhu anopinda mudepression after aita stress something handizvo. Handiti munoona kuti kana ukaita stress yekuti wahurirwa nemurume murume akazokufonera akakutengera maruva akakumbira regerenukaupara
manje depression haina izvozvo. Munhu anogona kutouya kutokutora kuendesa out, unokutengera madrinks, okutengera chikafu, wodya, woita sei. In that moment, ugotofila self maybe I'm feeling better. Wadzokera, you go back into that dark hole yawanga uri. Inini ndakaexperience depression ndine nhumbu. Ani maindirambira nditi handina mwana wechitungu. Ndaisingazvizivi kuti une mwana wechitungu icho. Ndakatoshamisika ini kuti dai upinda tari chiningina. Asi iwewe unodawo ndingiwe polisi. Iwo vana vasigore gore era because chipinati nechamanje manje kapa. Pinati ari kutena 2. Munina wake ane 3 weeks now. 3 weeks ndipo akandikona nzanda ndambovhira ndakuona mimba iyi. Kana. Ndokanti depressed azismeli ndozvandoda kukudzai. Ndakati from the day I found out kuti ndine nhumbu. Kusvika musi wandakaenda kuchipatara ndairwara nemorning sickness. Alright. Apa murume wangu anga asipo. I had to take care of Peanut. Apa ndine nhumbu, handisi kugona kudya, handisi kugona mvura ndairutsa. Kuvhura firiji ndaisagona. Apa I have to take care of a toddler ari kumba. Saka ndakati December, I think kunana December ndokwa zvakaita worse because kunoku inenge iri winter. Kunana November, December kune kuchikurumidza kusviba. Kononoka kuchena zvichidaro. Saka takati mwe musimba ndanzwa ndichida kuvhura window, kuda kusvibidzana nepawindo. Ndakati ndaingomuka ndogara pambedha ndotanga kuchema. Saka I think my hormones made that feeling you know you have to eat. Uri kutofanira kuzviforsa kudya, but hausi kukwanisa. And I have to force myself to cook for my child, take care of my child. So I had to keep going. But psychologically I'm not okay. How are you, BMK? Mungu akati ndakudzoka kumba ndikati aiwa iwo gara ikoko pedze zvauri kuita ndinoti mangwana ukuzondiblame kuti ndakapedza zvinhu zvangu because of you. Saka ndairamba plus inini sisimeli ndiri munhu wayo kuti ndinoshingirira. Saka ndoona ndasvika pakupererwa, like uri depressed unosvika pakupererwa. You will just be a void, like you're an empty shell of yourself. Hakuna chaunenge uchinyatsofunga chiri productive nekuita. Saka ndakazoti mumwe musi ndobva ndataura namama pafoni mbva ndatanga kuchema. Mai vangu vakati bhuka tiketi uye kuZimbabwe. Ndakakwira ndege sisimeli ndakabhuka tiketi re$2,500. Ndakakwira ndege nenhumbu ine 4 months nemwana ane 1 year 6 months ndikaenda kuZimbabwe. Because I was like my mental health is more important. Ndapaziva pawaiti ndiri kuZimbabwe. Ndapaziva. Ndakakwira ndege sisimeli ndichirwara kudaro mundege meme vakavhura chikafu chete chavanenge vakusevha vanhu moziva ndege inovharira chikafu ndichirutsa. Ndakabata mwana mumaoko apa dumbu riri uko. Asi ndakashingirira ndikaenda 16 hours. Ndasvika kuZimbabwe. It felt better. Kuona vamwe Christmas tikaenda kumusha tikaita sei. And pandakadzoka ndakafeel sekuti maybe it's me who accepted kana kuti who thought kuti zvandibetsera izvo zvisina. But for me I thought kuti zvinenge zvatirerutsei mbijana. But zvanga zvakaoma ndaimuka usiku ndikangosvinura kuti ndakutoenda kubathroom kunosvipa. Like panhumbi yaPeanut ndakaita morning sickness maybe the first 3 months. Mumonth echipo ndandaaright. Ava sisi vakandionesa chishuku. Vakandionesa chichuku sisimeli. Saka ndangokuudzai kuti stress nedi apa ndasangana stress handisangana chinhu chaindinetsa. Everything was okay. Mari unongotori nayo, zvinhu zviri kufamba, unombonetsana mudiwa wako aritoripo anotokuona makuseni masikati nemanheru zvinhu. I didn't have anything to complain about. Even kupfugama uchida kunamata ndandisina chekukumbira Mwari because zvinhu zvese zvazviri correct. But ndatisiri happy. I wasn't happy. But are you happy now? Right. Ndakudzokera kama hormones dzaya kuchiperawo ndakwanisa kudya and everything. So now it's getting better plus weather yachinja kwakubuda zuva. So I think for me I think it was triggered nema hormones pregnancy. Wow. Okay. At least unimhoresera chidiki icho naPeanut. Tipai namba naPeanut mama wakatotoregwa makumbo fast kudai auchagoni kuita jamba makumbo. Ative neumwe. Zvinhu zveizvi zvokurogwa nevarungu. Varungwani vachingoti iti gaga. Handivanei varungwani vangodai chimwe waniye chimwe chiripo apa. Varungu vanotoda 2 kana 1 chete. Manje ndaida 5 asi kana tichiita depression rega tisiyane nazvo. Waida vana 5 iye murume akachida vana 5. Aiwa. Varungu vanoda 2 maximum ka. Saka waizoramba chingoti ndipo chimwe mistake. Ko handimoziva kuti mukadzi ndianoita nhumbu. Unongoti ndane nhumbu. Ko muchaita sei? Chirega depression iyo chirega.
Makwana 2 ivavo. Aiwa, depression haiite sismeli reganingosiyana nazvo. Anditika. Aiwa, thank you. At least we are happy that you are okay. You are recovering well. All right, Sismeli, thank you. Now, sharp. Right. Depression yacho zvayakatooma naini. Depression zvayakatooma, right? Fona yamwe tinzwe. Fona yamwe tinzwe. Inga depression yacho zvayakatooma nai Jesu. Hanzi personally na Lucinda. Lucinda ndiye mwe akatambura nayo. By the way, Lucinda wakatambura depression anyway. Hey. Lucinda wakatambura nayo. Anyway, depression iyi. Inakwa ndizosiyi tinofamba sei asi vanhu vandakaona vanayo pana Lucinda ndipo pandakaona kuti kune depression iyoyo. Hello. Mushe kuri sei? Kuribo, kuri sei kwamuri? Kuno kuribo, kuno kuri sei kwako? Yeah, right. Inini ndakaita depression muna 2015. Ndakambouya hangu nenyaya yangu last time yaye ndichitaura nezvemunina wangu and but yave nyaya yekuti baba wangu wakarepa mwana wangu. It was 2015 popai. So that time, ndanga ndine nhumbu yemwana wangu last born. Ndo pakaitika zvinhu izvi. I was depressed zvekuti vanhu vakanga vachitya kundiudza kuti baba ndo zvavaita. But ini ndakazongoita zvekunzwa nemakuhwa zvezvemoza zvinhu zvekuti unozongonzwa kuti mwana wako uya wechinumber 2 aripwa nababa. And iwe unenge usinganyatsiri kunzwa zvinhu zvakadaro. Especially from your own father. Sekuru vafanga vachiprotecta vanhu sekuru vavo. Apa ini ndakanga ndine nhumbu nhumbu yachina yakanga yatova ne9 months. Saka ndo pandakazongodona imwe depression ikai. Vari depression. Ndakazongodona ndokutoendeswa kuchipatara kuHarare hospital. Ndakaita 3 days ndakati ndisingatauri ndisingaite sei. Ndiri pamadripi ndisingambozi kuti kunze kunei, and even pakuzvara handatombozwa kuti ndazvara sei kana kuti ndapusha mwana. But mwana akapushwa handina kuitwa operation. Ndakapusha mwana, but kuti ndizoti pain yachona yekurwadziwa nenhumbu iyoyo handitoizivi. After that ndazvara mwana, ndapedza kuzvara mwana ndatozoenda kumushanda kuita zvekufambira makoti. Ndaiti ndikabva kukoti kudai pamba pedu padhuze nerwizi. Ndaisvika ndopinda murwizi ndotanga kufamba ndichingotaura ndega. Makambotaura mega saka mwatotoona murudhi vachora vega tichotiko idepression nai. Sometimes you end up wakutanga unopenga, unozokarika watosangana nemunhu kuti munhu apadhuze newe. But in these days and the era yema social media, depression chiri kuramba chikutsikirira here? No, iko zvinonzi mazuva handiti munoona nyaya dzamunetsa idzi SIS-MELLY dziri kubatsira vanhu vakawanda including me. Ini ndakanga ndisiri munhu wesocial media. Sometimes kwai kuri kushaya kwekuti unenge usina mafoni and stuff. But iko zvezvi zvakutibatsira pakuti unotonyatsona kuti nhamo yangu inini yandinayo maybe yekutoregerwa mwana kwandakaita inini ka inondibata handiti. But unozoona kuti umwe munhu akataurawo yake unotoona kuti inini zvangu ndakazvikunda zvinenge zviri nani. Handina kuzviona. Enge iwewe wachona ukapuwa nhamo yomwe munhu yakakuomera dhani yako because wakakwanisa kutoihendla. Ndizvozvo. Saka kazhinji kana une depression uchifamba murodhi unozwa kuti unogona kutadza kutoona zvinhu zviri pamberi pako. Ndoendapo ndosaka vanhu vachizotsikwa nemotikari because endapo watopinda mazviri, watopinda kana kuti motikari because hausi kutoona. Inini ndakafamba murwizi SIS-MELLY ndakati tichipuruna mashizha meno zvandaitoita. Ndakakarika paine nyoka kumberi kwangu yatofutisa musoro kudai zvida kutoruma. But sometimes Mwari kana vachiti ndineweka rumwe nyoka iyoyo yakatoisa handakana kutisa handakana kuita sei. Ndakatozozvifunga kuti ndamboona nyoka kaini yatoenda time yachona iyoyo ndaiti kana ndichifamba ndenzingobvunda ndega kana kungomerera kusatonzwisisa kuti ndini here. Ndaiti chiro ndikaona mwana wangu ndaitonzwa hasha.
Ndikangoona munhu wemurume ndotonzwa hasha, ndofunga nanhasi handikana kuona munhu wemurume pamberi pangu. Kana uya munhu anoti ndinokuda chiro anoti ndoda kuroora, handikana kumuona. Wakatenga chisi? Kuburikidza nezvinhu. Wakatenga chidhidho? Wakatenga chidhidho? Handina kana zvandotombonzwa mufungi, handikana feeling yemurume yacho. Handitorina kana feeling yemurume yacho, handitonzwi. Chiro munhu akataura kuti ini ndasonzwa ine boyfriend, ndotonofunge vanhu vari kutotaurawo dzimwe nyaya yawo dzitomborinei. Chandangofokasa nacho mazuva ano inyaya yekuti basa plus kushandira vana vangu zvatopera. Izvozvo chaizvo Ndoita depression. Yo, yapakaipa. Ndoda kungokurudzira vanhu vari kusangana nemaproblems kunzoko. Tiri vanhukadzi, especially kuvanhukadzi, kuvarume hangu handina hangu wandinonyanyonzwa chinhu ndine stress. Kuvanhukadzi ngatitambire maproblems. Varume zvavanoita havatauri, vanoenda kunomwa doro kubhawa usiku hwese ari kuchimwa doro ari kubhawa achingoti the stress ari kubhawa. Zvo isu togodi. Isusu tinogodi unozviuraya nekuchema uri papilo apa, but sometimes izvezvi it's nowadays. Ngatibatsirikane especially pasocial media. Ngatichedze nyaya. Exactly. Vamwe vanhu. Ndizvo zvanoita nesocial media yamumbogaisana vanhu nemadepression mukana zvatanga. Imimi mugare muchiongorora gaisano kuti tine madepression apa. Mungazvivategei kana zvatanga pasocial media apa. Vagare vari connected like vachiona zvinenge zvichiitika vachisekawo vachikomenta vachidii time ichitofamba. I think it's also a therapy to them. And it's like isusu zvakafanana neni handitika. Izvezvi ndakugona kutokanzela vamwe vanhu kusangana nemaproblems. Munhu anogona kutoya neproblem yake kutoti vedu tendai ndadai ndotomudza sha famba wakadai. Why? Because ndakabva nako. Saka kazhinji ukasangana nedepression learn to share. Share. Zvinokasira kubuda mauri. Kwai vanozviti kwaisu tiri varume isatauri nhamo dzedu kuvanhu isu vari kupera kuzviuraya. Vani mazvona. But ndopa muri kuona kuti varume vari kunyanya kuzvisungirira, vari kunyanya kutora mishonga yemakonzo vachifa. Why? Because havadi kushare. Andiona. Havadi kushare. Thank you very much. Thank you, my dear. Thank you. Varume havadi kushare, havadi kuenda kwaTaTalicious. Havadi kuenda kwaTaTalicious. Nama ndakapina apa lokadia mina ndikunyorera pazasi pako. Havadi kuenda kwaTaTalicious kana chiita malive kuvarume uko havadi kushare kuma live. Vanozviuraya. Dei vachitomboida havadi kuenda kwaSquag. Hanimaona. Unokuenda kwaSquag unobvisa stress. Ukatoenda kwaTaTalicious unobvisa stress. Ukaenda kuCatiflix unobvisa stress. Hanimaona. Unotongobvisa stress. Saka imi hakuna kuti kana mukationa tiri kunana Catiflix atikupi tichitoonawo muti kwai tiri timu Catiflix kana tikemti hatisi timu ningisu. Animazviwa handisi timu ningini. Ine ngatoendawo kunobvisa depression. Animaona. Ndinatoendawo kunobvisa depression yangu tonodzeka. Ndimbonowonawo zviri kuitikawo ndichiseka ndiri ikoko. Imi moti teki ndiri mucomment section muri kudai pano imi. Idai movata. Asi mondijairira so. Idai movata. Muri kudai pano. Hey, asi vatotora side nemiwo SIS MELLY saka vatopinda pazvinhu zvatoti kuti ndadi handakana chandanyora wangondoona chingoti ende zvakaoma ndikuziva kuti zvakaoma kaiti ende zvakaoma patouya vatorikruto kaini SIS MELLY vatopinda nai Mwari. Saka ndadii papa techidobvisawo depression ngaitibvisewo depression please. Tikaenda kwaSquag uko ndiye ndichidobvisa zvangu depression ndiri kwaSquag achiita zvake zvaringa achiita zvezviya. Anomuona taura share nevamwe muchifara muchingoseka. We are not taking it too hard. Don't take things too hard. Take it to depression dzakatotibata. Anzi ndanga ndafa nefood allergy. Sora ako ana since Sunday wakadyei. What did I see? Zvikuru sei mamonya zvirume zvine mamhasuro izvi. Ukoti chingauya chingafona paSIS MELLY kuti ndine depression. Achiti chobva tofunga ndine mhasuro dzose idzi. Hamboti chofunga kuti mamhasuro aya haaffectwe here nedepression. Mamhasuro aya anotoaffectwa brother nedepression. Uyai mujoinewo queue panotaura vamwe mutauro kuti une ndakabatikana muchena ndakatodai. Zvinhu zvakatondibata. Pane one chete baba vaya vakasenda idea ndakatumira vaya vaitoda palife kuya palife vaya vari piko chavatsvaga vekuti mukadzi wavo vakavahurira wenyaya yevana nemukadzi wavo so vaya vakatouya at least animona vakatouya at least vabaya vakataura depression yavo SIS MELLY izvozvo zvakatodai mukadzi wavo akatohura akatodai vashoma varume vanobvumidzanisa vatauri varume zvinhu zvakadaro kuti kwai ndakaurigwa pride havadi animazviona. Nai pane here mauda kufona guys mutiudze kuti what you are going through nyaya dzemadepression idzi
vanoda kuvai vaiti vadambozviuraya maida kuzviurayira chii? Kufa cheri ndinohla kufa ini. Halo kola mwari vanhu vanoda kufa ava vandipei wedzerewo makore avo. Ndipei makore avo mwari, ndichengetei ndivachengetere. Kola halo. Hello, SIS MELLY. Zviri sei? Right, SIS MELLY, murise? Ndiri bored, right? What's going on? SIS MELLY ini ndiri handisi kuziva zviri kunyatsoitika pandiri nazviro zvakaitika. I am asthmatic now. So nezuro ndakakangana kudzima stove. So ndobva ndapisa poto. Sa ndakabva ndapinda mumba. Handina option yandakanga ndaikwanisa kuita kuti ndirege kupinda mumba. So ndakapinda mumba ndichitsvaga kudzima stove, kuvhura mawindow, kuvhura door, everything. So ndakabva ndangodona. Funga ndakanyanya kufema utsi. But izvozvo hazvina kunyanya kundibata. Kuti ndakangotoziva kuti obvious utsi hwandafema ichatopira. Saka nhau yakazoitika SIS MELLY ndekudai. The moment ndandiri kuchita kuti mundiedhe pipeline, ndandiri kutodeclina ndega. Handisi kunyatsotogona kutaura. Ndadona ndakatorwa nemunext door. Ndobva ndaendeswa kumba kunext door kwacho. Ndobva afonera bhuku wangu kuti mainini handivadi asima yavo yakwira. Asi pese apa ndandingori munhu anga ari kungofunga. Ndasi kungofunga, handisi kuwana kurara, handisi kuwana hope, handisi kunyatsodya, ndiri kungoerekana ndangobatidza stove ndisingadi kubika. Depression. So ndadaro inini ndiri kungoziva kuti ndakazongotakurwa. Ndobva ndaendwa neni kuchipatara. So ndasvika kuchipatara, ndakasvika ndikasvikoiswa padhipi, ndikasvikobayirwa mainjection, ndikasvikoiswa paneblizing. Izvo zvinhu zvakaitika nezuro SIS MELLY. Ndakanebulaizwa kekutanga, ndikanebulaizwa kechi2, ndikanebulaizwa kechi3, kechi4, kechi5. Ndopandakatanga kuziva kuti ndiri kupi, what's going on, chichiri kuitika. So murungu wangu akabva azodedzwa nadhokta amba apinda muroom handandiri. So akatanga kuchema. Saka zvakandinetsa kuti why ari kuchema. Kuda kundisira kunoku chichiri kuitika, zvaita sei, zvafamba sei. Ndakutsanangurirai pafoni yangu 1. Ndanzi ndatodzoka kumba pandanzwa ndafungwa kuti imba yacho. Ndakanyanya kubatikana pakuti. So munhu uyu ari kunzi ari asthmatic, saka utsi hwanyanya kumupinda hwakawanda. Saka ari kufanira kutorwa x-ray. Mapapu ake anogona kunge akuvara. Ini ndakabatwa asthma 2019 SIS MELLY. I was shocked nezuro SIS MELLY. Bosi wangu aitora kuti hanzi ndakatora x-ray 2019. Side rake rebapu rakatofa. I was shocked SIS MELLY kuti pa 2019 up to that day nhasi kupisa pavaidi kundiudza. Wati ndinenge wakadii? Bosi. Ndakanzi utsi hwanyanya kupinda hwakawanda mudumbu. Saka uri kuda zuva rese manheru ese tichimubuditsa utsi uya uyu. Handiti iwewe. Saka tiri kumutora x-ray. Ndandakuziva zvandakuita. But chinhu 1 chakandishoka SIS MELLY, I'm sure tongoti kubva nezuro matama angu haasi kuoma SIS MELLY, ndiri kungochema. Ndakashokeka kuti munhu anotaura kuti ndakambotora x-ray 2019 achakwa neasthma. Side rake 1 rebapu rakaora. Iwewe bapu rako rakaora? I was shocked SIS MELLY kuti why kubva 2019 up now vasei vasina kundiudza. Wakabva kuenda kuchipatara rini? Ndiri kuZimbabwe. Asthma yangu haisi asthma inoataka zvekuataka zviya SIS MELLY. Saka wakaguma kuti iwe kuti uti sei vasina kundiudza, vanokudza kana watorwa ka-x-ray. Hazvionekwi nemaziso. Ndakaatakwa neasthma 2019. Ndopa wakaitaka x-ray. Ndobva ndaenda muchipatara. Ndobva ndatorwa x-ray. So pandakatorwa x-ray vari kuti ivo havana kundiudza, havana kundiratidza x-ray, asi vari kuzoudza dokta nezuro kuti x-ray yake
ndakatomboitora 2019 side rake 1 rebapu rakakuwara. Kwaiwa upiwi x-ray yako here paunobva kwadokta? I was shocked Shumela, handitombozivi inini kana asma enda atsvaka ndinongobata makadzi anga zveutsi zvakaitika rini? nezuro. Saka zveutsi zvakaitika nezuro, asi ndo pakabuda maresults mamwe aya, asi pese apo ngachifamba uri right akwasi ndoti ari kuti side rakaora. Ndanga ndiri kunzwa zviri right smell, but nandiri kumunhu wekuti ndikaita chiro kabasa kadiki nandiri kurwadziwa neside rangu rekuright. Saka zvaindinetsa kuti sei ndichingorwadziwa neside rangu. Unenge uchingozvignora ngoti zvichapora, ndiri munhu anotogara achomwa mapiritsi ekuti ndisarwadziwe. But ndakashokika kuti doctor ari kunditi ndiri kufanira kutorwa x-ray kureva nezuro iyeye. But ndakashamisika vari kuti akambotorwa x-ray paHarare hospital akanzi side rake re1 side rake rebapu rimwe rakatokuwara kudhaya. Uripi kwewe? Ndiri Cape Town. Saka mazazi ekuHarare vakamaona kupi? Pandakaenda navo kuchipatara ndichiri kuHarare ndo pakuti ndakatorwa x-ray. Ine x-ray handina kuiona, but ndakashokeka nezuro vachiti takambomutora x-ray. Varungu vangu inini machiremba. Varungu alright, ndo pari kundiconfuse iwe. Tanya wanga wanzwisisa here iwe? Varungu vake madoctors. Saka ndo panga pandoda kuti ndihwisise kuti ari kuCape Town x-ray kuHarare hospital vakaiwanepi, ndo panga pandinetsa ipapo handiona. Saka navakusanangura kuti madoctors varungu vake vakazviona vakanyarara, havana kukuudza. But now varungu vako havakudi, because kana vasina kuudza kuti wakaora iwe paunge wakatenga medication vanoda kuti uche sei? I was shocked smell and still. Oh shame. Varoiva mabhosi ako saka kwaichi vakabva vakunyorera munhikikiri prescription? Yeah, ndakatengerwa mushonga ndikaiswa pamedication, saka ndakachinjwa inhela yandiri kushandisa kako pazuva nemapiritsi andiri kumwa 28 pazuva. 28 mapiritsi pazuva? Koma x-ray ane zuro akabuda chichi? X-ray ndakanzi ndichaosikotorwa, pane mushonga wandakapiwa nemapiritsi waya ndakanzi ndosikotorwa x-ray musi Saturday. But ndakapiwa mushonga nemapiritsi ekuti ndiburitse utsi uya wakanyanyondipinda nesu. Kozve iyo chavari kuti chakaora ichi vari kuti solution pane chose? Vakutoti zvonika kana mwakambomutora muchiti side rake rakaora, tofanira kumutora kuti isusu tione kuti zveshuwa here rakaora. But ivo ndo iprova kwavakaita kuti takambomutora side rake 1 remapapu rakaora. Dokta uyu murudzii, murungu, munhu mutema? Mazimba. Mazimba agara Norway. Mazimba agara Norway. Mazimba sho ndiudzei kagaisikana ndimiwo vakanyarara kuita zvinhu zvakadaro. Vakanyarara kuita zvinhu zvakadaro Mazimba mufungo side rakaora iri. Murume nemukadzi? Vose madoctors? Handavatla. Kumanoitire zvinhu zvakadaro. Kuti ndanga ndichingozvinzwa pesa apa zvezvongoti unongoti ndikaita kabasa kadiki ndichikamakatora bhoreni ndandiri kungonzwa saidi iroro richingorwadza. Saka ndakashokeka nezviri kuti usaka pesa apa panenge ndiri kurodzwa nepasaidi ndingonditi imwai panado, izvo muri kuziva henyu. Ko wadi kuti zvinokumbire meeting ugare pasi ubvunze reason kuti why musina kundudza? Vangonditi hanzi tichazoya totaura kana though wataura because you need closure. Why didn't they tell you? Why did they keep quiet zvakadaro? Pamwe papa pakatanga kuzvona 5 years ago, pamwe zvanga zvichangotanga zvaikwanisa kutoti zviavhedwa kuti zviwedzere kuora. Haya vaya. Mazimba regai henyu muchiti kwaitora chero mukatiti kwai isusu mazimbuya epakona nemiwo muri mazimbuya epakona. Mazimba asingaroi ndeapi asikana? Shuwa mungabata x-ray yemwana 5 years musingamudzi zvamakawana mazviri. But all is well. Nina wangu andika, let's pray kuti this iri kuuya inoya yakakansela zvese zvekuzwa ikuora izvo utipe results.
inodzoka yakanaka. Wazvinzwa? Ipaiwo mwana uyu rudo guys, show this girl some love. Ipaiwo mwana uyu guys my love nema likes. Show this girl some love guys. Ngatimushoweiwo rudo. All is well call usatombovhunduka kana. Mupeiwo rudo vasikana. Mupeiwo rudo mwana uyu. Ah. Nemi chii chakadaro chinenge ngozi. Hey. Zvakaoma. Imi. Aiwa Kelvin uri right tine utsinye. Tine utsinye mazimba tine utsinye. Ha. Ha zvakaoma. Sorry mnina wangu but you know what Lokadia, all is well. Let's pray kuti that book ravakanyora iwe it's going to be cancelled on Saturday when you take new x-rays. Panodzoka pasina zvezvozvo. Our God is able to do that. Kuti panodzoka pasina kana chinhu, pasina chinenge chiripo. Andiona. Pasina chinenge chiripo. Ha zvakaoma. Hey. Yeah. Pane umwe guys anoda kufona. Ari kuenda Saturday pa second opinion. I'm praying kuti second opinion no yachitaura kuti everything is okay. Vanyare. You know that everything is okay. Ah, pane umwe here guys anoda kufona tiudze kuti what are you going through? Depression yako iri chii? What stress yako ndei? What are you going through? Uri kustresswa nemujolo here? Uri kustresswa nemurume here? Uri kustresswa nevana here? Chii? What's going on? Uri kustresswa nelife here? General, chii? What's going on? Chichikudzwa noupenyu hwako. Chii chiri kuitika mukati moupenyu hwako? Chii chiri kuitika nelife yako? Ah, zvakaoma. Ini panangu kuti mazimba ndatoti varoi kuti ashandi akaora kudaro naipindile handiti vanofanira kumupa tichi kuramba vakazviona de vakaudza mwana wenguva iripo vakamupa mapiritsi handiti akatanga medication ipapo akadi akatanga medication ipapo zvakaoma right aripo here umwe guys anoda kufona do we have somebody else anoda kufona varipo here orit timbofonegwa nasi timbofonegwa ni vari kushungurudzwa nevarume vari kushungurudzwa nevarume chimbofonaiwo timbopanana mazano muri kuchemeiko kwai kudiko nevarume venyu vari kuiteiko varume venyu vari kuita muri kuvatiswa pasi here zviri kufamba seiko kudzimba uko havasi kutenga here usavi chimbofonai tinzwe muri kushungurudzwa naaniko chii chiri kuitika okay hanzi narisi I don't even know where to start SIS MELLY. All I need know is I need help unobata kuseri benilda aisa nhamba handizoti nhamba ichi right nhamba ndiripoda hanzi mujolo watanga akumujolo ndokunoti kunosangana munhu wese anomuona mujolo watanga right vari kunetsekana nana Gilbert kumba uku kana kuti mujolo muchifanaiwo tiwe tingotorawo at least kana 4 so tobva tapfara hedu sho tingotora kana 4 nhasi ndati handisi kuita life man because ndoda buritsa vana vangu ava out anomuona saka handisi kuda kuita life man here stress is for my parents zvakaoma kuti unozvara mwana agokuchengeta azotokushungurudza ya swema nyaya yako wakanditaurira hanzvadzi yako iri kutora madrugs ichirova mai hazvakaoma uye anoda kungoendeswa kumabumutsire restriction order asatsike pamba zvachose agare kusango kubhoza achavatemanisana anomuona achavatemanisana one day vakavata rais fona itinzwe guys kwaina kero mudenga lambo baba vekwangu vakaoma simeli vari kuiteiko bamunini kero fona tinzwe kero kana kuisa voice note isai voice note pa064 iyo top player voice note kwai kudiko nababa vekwako nhai kero vari kuti kudiko varume vadii vanyenge uyai mutaure mahure acho apa muwafumure nhasi uyai fumura idhei fonai apa mutaure kuti baba vekwangu vari kunetsa zvisingaiti vari kundinetsa nemukadzi anonzi ninga anogara pakati come let's fumura them uyai mutiudzi munoprotektereiko vana uyai mutifumure apa vaita sei uyai fonai tinzwe
Kwana mukadza kuti baba kwangu akaoma, that means baba ava vari kuti hazvinogara zvakadaro mai mwana vari kudubutsa vanhu mumastriti umu. Pandosaka tiri tega mune stress vana my boys mune stress dzemaboyfriend izvo. Waraiti swema kwanhasi Friday vari kuenda kumujolo uyu mungwarire kuzobatwa nepolisi mujosi. Vakaextendegwa pemiri hapana kubatwa nepolisi. Ndai kumujolo mojola kwai baba vacho ofu murosta ravo square. Vanoburisa vose musikana zvisina baba kuti baba kwangu anonzi ningi girlfriend yavo inonzi ningi yaudana naye chizive. Mai kana kuti tifonere pano girlfriend yo timbuza naiwe uri kuitei. Saka mose kudzimba kuri right apa. Saka there is yakarongeka. Mese muri right guys. Muri right kamose apa kudzimba bho zvekuti vauya eti. Hello dear. Hello. Mushe muri sei? Ndiripo zvangu. vasingateererana vachiudzira. Handisi kuyatsodzwa. Ndakafonera sometime last year. Ndakati ndoda kungoyambira 1 or 2 madiaries. Ndakaisa foni yake iri kukata. Foni yako haisingazonzwika. Foni yako haisi kunzwika. Foni yako haisi kunzwika. Foni yake haisi connecting a speed. Achafona futi. Right. Foni haitinzwe kana kumba kuri right ka. Tozoti nemusesandemo yamunotengera airtime anti imi varume vane vakadzi vane varume vavari kuhura munoziva kuti akugona nanditika zvamunoita munongoya kuseri mwendi pazita remurume wako nezita regirlfriend yako indofonera murume wako handika kana ndichatsvaga mumwe murume wandingisha naye show anenge achifona shona chemwarisiro nemugirlfriend yangu muda kubaya nebanga muSouth Africa muno muchaenda kuma usina futi tichifonera murume wako achifonegwa nabamnini handika achivhundusigwa nabamnini kutsirane kuita kuti zvinonesana zvichinorova ndafonegwa nemunhu kwanga achiti kwa iwewo uri kudana nayeko animaona nemusoisande mashuwa nesande mutenga airtime mutikanzira isusu mondinyorera kuseri kuti murume wangu girlfriend yake ndiningi bamnini ndei ndiri pasaidi vachifona vachira kuti murume ndida kutokukiya udana nemurume wangu ndida kutokudambura garo dana usena nemurume wangu animaona ati parume. Hello, Kola. Hello, zviri sei? Hi, Sister. Yes, zviri sei? Mushe, ndakambokufonera sometime last year. Makunyatsondinzwa? Takunzwa manje. Alright, ndachiti ini ndakambokufonera sometime last year. Ndiri mumwe anga asingateereri kana achiudzwa nevanhu vakuru. But pandakakufonera panga pasiri palive ndakatokufonera seri ndichikuudzai problem yandandaita ndichiti ndine mukomana wandikudana naye chichichi saka akuda kuora then iko zvino akutanga kutsika bhosi ngandani chichichi makadzodiko ndopa asismen ndopa matogara mandiudza mukati uri kuzvishandira kunyika kwauri iko kusiyana nazvo because munhu yaakudi but ndakaita nharo ndikaramba ndichishingirira pamusimeni mazuva ayo ndakaita stress ndakaita depression isingaiti ndakatombopinda muhospital ndakarwara simende kusvika pakuita miscarriage munhu uya kana kubatika zvachose but takatounganidza vanhu tikatotaura everything ndikatosiya basa kunyika kwandaishanda kuti ndizochire kumusha kuti tigadzirise nyaya idzi ndadzokera kuzimbabwe haana kuzombobatika zvachose because tanga tiri kunyika dzakasiyana ndakaita stress sisimeli ndakarwara ndakaita miscarriage nyungu yanga yakutopira 2 months ndakaita miscarriage ndakambogara kumba but zvanga zvakaoma
so ndakanyatsofunga kuti sisimeki vakandiudza kuti munhu ukagara wasiyana naye zvichakanaka bhosi dai anga achikuda isambokuita wai akuregedza kutaura newe nekuti waane nhumbu but pese apa vawirirana ndikatoti asisimeki zvinhu zvavari kutaura izvi rega ndishingirire nemunhu wangu saka ndoda kungoyambirawo vamwe vangu madhayarisi zvakazoita hazvo ndikazongokwanisa kudzokera ndikakwanisa kuzodzokera kubanzi but zvanga zvakaoma sisimeki ndakamborwara ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira aiwa ndokuzvionere kunonzi regai zvitsve zvegai zvipore zvakabva mukusva indakanga wakauya paya uchichema ndakukuudza wakunoti nechemumwoyo nezvave izvo sisimeni regai tine mberi nechemwoyo ndakatoti sisimeni vane jealous wai vari kuti ndisiyane nemunhu wangu chokwadi ndakuzopupura pamberi pemadhayarisi ndikati wai vari kunditi ndisiyane nemunhu wangu ende nechemwoyo ndakatoti sisimeni havambozvinzwisisi wai vari kudaro ndauya kwavari ndichitsvaga hewo pekuti vataure nemunhu tione kuirirana vasisimeni vabva vanditi gara wasiyane nemunhu yebhosi hakudi ndakazonyatsozvionera ndega takubviswa kunyika pode wakakoniwa kudzokera kunyika kwake kuungadi uri kuzimbabwe chikanga waya chikanga maputi newaya izvozvo simeli ndakatokansela vhiza ndega ndikati ndakuenda kumba uku ndakanga waya zveshuwa andimbofa ndakazvikanganwa handidi kunyepa andimbofa ndakazvikanganwa at least you are okay yako at least you are okay ndakazofona back kubasa ndikati ndoda kudzoka kubasa vakakuru vakazvinzwisisawo ndobva vatongotenga vhiza netikiti pandadzoka kubasa akaita laki vakatokutengera vhiza netiketi zvese vakaita saka ndoda kungoyambirawo mamwe madhayarisi kuti pamunoudzwa paya vasikana ateererai because hama yako chaicho yaimbokuitira izvozvo handina kana hama yangu yanda ndakaudza panguva iyo ndakasarudza inini because ndaiziva kuti hama dzinondijaja dzinondiseka dzinondiita sei ngati beta ndiudze munhu asingandizive kuti anokwanisa kundiudza chokwadi ndobva ndaudza inini saka ndangoudza mamwe madhayarisi vasikana pamunoudzwa paya teererai fanika isusu vechidiki kana tiri mulavhu nesu zvinenge zvichinakidza zvinonakidza shemu tichiyambirwa tichiramba kuteerera but kana tazopinda muproblem manje ndopatozotanga kufunga kuti kunga takamboudzwa wani saka iko zvino handaraiti ndakadzokera kubasa zvinhu zvangu zvikundifambira zvakanaka but ndakambopinda muhatbed yairwadza munhu iyena nhasi saka ndakabva ndatongobloka bva ndadhilita nhamba dzake everywhere ndakambonzwawo shamwari yake kuchiti anga achinditsvaga ndikati handitombo kuti akupame kuti kupa chimwe chimwimba usawe ndikati handitombodi kunzwa nezvake ngaagarire kwaari ikoko saka ando zvananga ungokudzaiwo hangu simundi thank you munin'ina wangu kana muchitiyambira vadikani madhayari especially vechidiki avo ndoziva kuti vechidiki varipo pana ngatifunge kuteerera zvatinenge tichiudzwa because hauzivi kuti mangwana zvinenge zvakamira sei maita basa izvozvo thank you munin'ina wangu thank you very much thank you right hanzi ndabakudzwa kwaonekwa nezimbonje pauma right varipo here vamwe hanzi zviri patuna bhothoja mamwe udziwa kusateerera ameno variko here vamwe guys vari kuda kufona vanhu takudzimba kuri correct guys regai ndinde saka musakanganoenda tisine sandi handitika bring your husband's name your husband's girlfriend's name handitika tofona nenhamba tichivhunusira baba vako kuti imi baba imi siyanai nemukadzi negirlfriend siyanai naningi igirlfriend yangu mukaramba muchiita zvamuri kuita izvi chakuparadzai anomaona mukaramba muchiita zvamuri kuita izvi ndokuparadzai anomaona vambofamba achiziva kuti kwai nemumwe gema muda kutanga inopera mushe chaizvo inogegera achipera mushe imimi mosiyanai nevarume ava ivi vakadzi avamboijewa varume avo kudzimba maita seiko imi masmall house munoita seiko chimbovasiyaiwo varume ava vakadzi ava vamboijoya zvokudzimba dzavo hallo dia riri ukabva watirega ndinyatsobayirira baba paprofile picture dedi aiwa ibrother ibrother yenyu right ndakatoisanga iri birthday yake saka handisati ndambochinjawo hangu all right
zviri sei? Dzokwe kumashure kwehamene kuti ndingaiti depression kana istress kwandiri handizivi. Because ndinoita nguva yekuti ndinotadza kudya like nezuro sesimeni ndakazokwanisa kumati kwava kumapasti handinzwi kana kuda kuti ndidye chero ndikada kudya kwacho chikava tii chingwa chacho ndikatsenga chinoramba kudzira. Saka handizivi kuti nditi istress kana nditi depression. I don't know. Muri kufungei koli? But nyaya irikatika pamalast weeks apo mwana wake samessage achitaura kuti mai vangu vamuudza iye kuti kwanzi kana ndisina kupiwa mombe yeumai munofa muchitambura. Kureva kwandakanga ndakaroorwa kwacho apa ndakabva ku2008 SIS MELLY. Saka kana vakupa kesi kumwana wangu vanoda zvirore here handichazivi kuti vanenge vachida kuti ndiite sei. Zviriko here kuti kana masiyana murume unoramba ichanzi abvise mombe yeumai akanga asina kubvisa kare kwacho? Okay, saka mwana akabva asisa shoko kwamuri? Wakasvikisa shoko kwandiri. Right, munambotaura namai here pakasvika shoko? Handine ndakambenge ndatendaeta kuti nditaure navo, asi ndakatoona kuti nenguva yacho inini handotoziva hangu kuti ndogona kuzobuda musaga manje ndozoripiswa ndonziwa nditukaka kuti wataura zvisiri izvo. Saka ndakatoona kuti nekubatika kwandakaita handingazotauri navo mashoko ava akanaka. Wakagona wakavhondostotaura navo kazvapora. But ini I think kuti yako iyi kwaine vamwe ndo inoi stress yako haisi depression. Iyi stress yotedza kudlaka because pane problem iri kuitika iripo iri kutadza kunyatsofunctiona musha. Zvinove depression kana ndanyatsonzwa zvakanaka vari kuti uri right zvese zviripo zvakakwana, unongofila kuda kupinda muchigodhi chako so kungonyura muchigodhi kungofila wakatsama kuti nasasoda zvoto kungofila ungori hameno. Saka yako iyi because it was triggered nemessage yakabva kumwana kuti mai vari kunditi ndipe mombe yeumai. Saka yako istress ndosaka chikafu chisiri kudzika istress. Saka inongoda kuti mumaintain. Nai guys, stress unoita sei? Kumaintain stress levels unoita sei? How do you do that? But vamwe vari kutanzi you need to talk to your mom kana kuti kumabrother amai venyu kuti musvike to the bottom of what she said kuti vari kurevei. Why did she say that? Kunana kuhanzvadzi dzavo handisati ndaitofunga hangu kuti kuda ndinenge ndakutoita kuenda kwendichaenda kumba ndokwenichandovaona. But kuhanzvadzi dzangu ndo handakaudza nasekuru ungati ivo vatezvara vangu ndo vandakatozoudza because ndanga ndaremerwa. Simeli papa kana kuti nditi ndavaka handisati ndenchinguva bhisi kuchengeta vana kubva pandakabva ikoko kumurume. Vana ndakabva ndiine 3 vese ndakayarutsa kuzinisa kuchikoro kuita zvese zvinodiwa zvekuchikoro ndega. Saka vapaona munhu wakakubereka wachaapisa kesi yekuti vatambure. Saka ndoti ndakafirei nokuchigara musango sho ipapa unenge usingazivi kana karekta yemwana hauizivi unotoita kunzwa. Chero akanzi aenda kundoroorwa hauzivi chero kataura kuti mwana wenyu kuno anodai kuti unyatsoziva karekta yake chaiko chaiko utsanangura kuti uyu problem yake kana kuti weakness yake iri apa hauzivi SIS mwana afe achitambura. Saka ende ndatambura yogara musako nichiti ndoendesa vana kuchikoro kana vanzi vafe vachitambura. Saka izvi vanenge vachida kuti ndizviroore here nokuti uko ndakabvako kare plus why now because it's now 15 years ndabva kumurume 15 years. Saka vanenge vachida kupiwa neni here mombe yacho. Nyaya yemombe inofamba sei apa? Mombe inofamba sei? Guys, yemombe, how do you go about it? Mombe yeumai anogona here kutenga mombe yacho avape nekuti kana vakuomesera chiudza vasukuru zvinhu zvakadaro panonetsa kuti mombe yangu panenge potonetsa. Anogona kutenga mombe here guys akapa mai vacho mombe yacho zvipere.
saka vana havasiri kugara zvakanaka nambuya nditi vamwetu wari wasara but wani vachatoda kugara kuchikoro ukandomurodzera kwaanogara kudhuze nechikoro ndokwaanongogara idoko chavari maholidays unotokudza kuti mama ndingatoita hangu hanzi nevamwe tengai mombe muvape faindi mombe yacho muvape mutine mune vanasekuru pachikarangaaka zvinogona kuzotika handizi ndirini munhu wanga achifanirwa kuti ndiibvise unenge wangoibvisira mahara yozonzizira futi vana venyu vakura sei ndakugona nesezvenichini vahombe vari kuitei varombe vakaroorwa vahombe ngavachitenga kamombe vachikubatsira kutenga mombe midisi zvino vangakwanisa itengayo vari pevarume vasiri kushanda zvibudi zvo wakazozotadza kupedzisa zvidzidzo zvake kuti awane something chaanoita achiti ndezvenopedzisa ndava kumurume nanhasi hakuna chakazoitwa vane varume udzai vakwashavo vakwashava vatenge mombe yomai zvino unenge uchivaudza wakamira paisisime vana vavo vakadzi vavo vana venyu vakadzi vavo ndovanofanira kutaura nevarume vachivaudza but now it's not their business kana kuti chavo kuroora iwe kubvisira pfuma pane uyu wavakatora kwete kubhadhara zvaifanira kubhadharwa natezvara vavo ka kunze kwokuti kana vati vapa kuna tezvara then tezvara uya ndiye wozopa uku kuna mai vangu ndo zvinofanirwa chiti vanoita izvozvo because mai venyu ka vana mai vakuomesera vana unoti mana mombe yomai kuvazukuru vanozivei mari yandakanga ndichifunga atm yandaida kufonera ivo mai ndikazoona kuti kana ndakatsamwa ndingazopedzisira ndataura zvisiri izvo regai ndisiyana nazvo ndakazofonera ivo sekuru tezvara vangu ndikavaudza kuti ndo zvava kuno zviri kutaurwa kuvazukuru vei zvinoina handichaziviwo kuti ndozviita sei vakati chiregai ndigotaura nababa vacho ndokwandiri kwavari saka ndichataura navo kuti toona kuti nyaya yacho yofamba sei saka iye mwana wangu wakazoisira mai vangu atm kuti vafonere baba vake wakati nimupe mashoko amunondiudza ina handingakwanisi nokuti munhu anofanirwa ichitaura nemunhu anofanirwa kupai ng'ombe yacho ndopaakavapa atm vakataura naye ndobva vati mwana wanga atiudza saka atiudza kudai saka imimi oright nyange muchida mombe yenyu ndo chikaranga chacho here chokuti munotaura kumwana kana kuti maifanirwa kuuya kwatiri okuti munyai wedu wakataika zvake kudhara asi kamaifanirwa kuwana nzira yokusvika nayo kuna sekuru vevana ava kuti muchimuvaudza kuti ndauya ndimene nekuti munyaya pasisina saka chiudzai mwana wenyu kuti ndoda zvokuti saka kamoudza muzukuru zvino zviri kuti kudii vakavadavira ivo kuti kwanzi ini kuvazukuru muzukuru ndanchingotaura senyaya handida kunge ndati akuudzei saka ndopakanyanya ndibata simedi oraiti vanhu vacho vanofanira kuti vabvisise ng'ombe wanga uchitaurira kuti vasaudzwa saka ng'ombe yacho specifically wanga uchida kwandirika kuti ini ndikapase kesi kuvana vake kuti vachatambura iye uchandibvisira pachake iye mwana wangu here kana kuti vange vachiti kudii kana vachiti ndanga ndisina kuti akuudzei izvozvo inishona mombe dzemadzimai handinyatsodzinwisisa hangu ini guys aripo here mwanda kuedwa apa ndimutsananguri vana mestarling am adding you ubatsire yarama collection failed anzi pachikaranga vana venyu anogona kubvisa mombe yeumai vachabvisa but the way yavakaita naye kunoudza muzukuru anopinda papi vazukuru vanopinda papi vanopera pawa chaido kupera right guys varipo here vamwe vada kubatsira mama vati mutiudzewo asi ndiri kungoda pese chingoti aiwa vazukuru ngavatenge vana vanogona kutenga vakaendesa mombe yavo hanzi dei zvaiita mawapa mombe vachira penyu vana ngavatenge mombe vana vavo vanogona kutenga mombe vakaendesa nokutanga mombe kakaondorokawo kakachipachipa voendesa vanonofidha mombe yavo kana yasvika koko kuti ikore imoona hanzi
Maitawo hamuna green button. Hamuna green button. You don't have the orange. Right. Taurai na kola maitawo. Hello caller. Hello. Mother vasi wrong zvavo kuudza muzukuru wavo zvavakavaudza. Zvinoratidza kuti vakatora the right channel. Kutotaura nemuzukuru wavo ndokufamba kunoita shoko. Saka ipapa havana kukanganisa. Asi iko zvino sezvo muri kuti mimi makasiwa nemurume 15 years back makanga matosiyana. Saka chachinjana sevana venyu mimi vakomana, especially kuvakomana ndo vanorepresenta baba vavo. Saka sezvo vana venyu kana musina vana vakomana makutozvifambira kutoti imimi nevana venyu vasikana imi mochitotenga mombe yacho mochienda kuna mai venyu voita madanhavo because vanofanira pamombe iyoyo haingopiwa iri mari, haingoendeswa mombe yacho nayongourayiwa ipapo, haiurayiwe ipapo. Panotoitwa mabiko avanoti madanha, mabiko emadanha pamombe iyoyo. Mombe iyi inoenda iri tsiro, yaenda iri tsiro inonozvarira mumusha menyu. Yazvarira mumusha imomo maamai venyu imomo pavari handiti. Yazvara kudaro mombe iyi kana inozourayiwa kana yazvarawo tsiro, ndofunga ndichanyatsoziva ipapo kuti kana yazvara tsiro yekaundi ikazvarawo mhuru yayo ndo pavanozouraya mombe yekutanga iyi. Huko ine shona. Saka musambofa makaburitsa mari muchinotambidza. Mirai ndipedze. Musafe makabata mautora mari moiendesa iri mari. Mukati kumwana utauri uchipa ekesi yokuti kana ndikasapiwa munofa muchitambura. Inzwa hazvidaro zvazvo, but pamwe pavakataura you never know matauriro aita mbuya pamwe wanga wakatsamwa. Saka izvozvo we have to give her the benefit of doubt. Ndimai imimi, you cannot question mai how she feels. And chirungu ngatipotiyaye apa. Chirungu kana chiri chamuranga ndenda kutochikonewa because mind you handizini mwana wavo wega asina kubvisirwa ng'ombe, vakabvisirwa vaviri. Muri wechingani pavana vachona? Muri wechingani? Varipo vane vana vakarerwa ipapo pambao. Saka why me ndindondoona kuti handizini ndega. Muri wechingani? Ndiri kuvasikana but kune anondizonditeverera sibhoni mukomana. Kwa ukama hwenyu mai venyu hwakamira sei? Munhu uyawo kuti rudo chairwo nevana chaiko vakabudisa hana. Kola. Okay, but inina hangu besides kutaura chokwadi mombe yehumai inongoda kubviswa. Inokukanganisai zvakawanda mukati memhuri. Uyezve kana vazvitaurira pauri. Inzwa munin'ina inzwa imbobvuma kutaurirwa unzwisise. Tiri kuzviziva uri kurwadziwa, izvozvo I can understand and I can. Tawa mukoma wenyu vakoma. Tori mukoma. Saka kana vatori vakoma vanofanira kutonditeerera because ndotoziva chishona zvakatodaro daro. Saka zvinoitika munoziva kuti chii. Kana vauya kwamuri pamwe pane zvamakavakanganisirawo zvavanenge vachida kuti vakwanise kutaura, zvavasingakwanise kutaura, asi vakatogona kuti vakaenda kune muzukuru wavo nokuti ndokwavanofanira kuchemerawo zvishuwa. Ndiye murume wavo iyeye. Saka vanofanira kuchemera kumurume wavo iyeye. Handiti whether hamuna kana vakaudza vana venyu vazukuru vasikana, it's still okay because mati hamuna mwana mukomana, but still vana venyu vanoda protection from your own mother. Vana venyu kuti vagare mudzimba dzavo zvakanaka vanofukidzirwa nembereko yenyu imimi nembereko yamai venyu. Muri kupanzwisisa? Ndiri kupanzwa.
Yes. Saka kana vachifukidzirwa nembereko yenyu ana mai vanokanganisa hongu, but isu sevana hatifaniri kubva tazvipembedza kuti amai vangu vakazoti amai ndimai. That respect still remains the same. Vangakanganise, vangagone, asi the respect remains the same. Vangaroye, vangahure, asi the respect remains the same. Iwe semwana ungati amai vangu vanoroya, ugofamba uchiti amai vangu vanoroya. Kuti amai vangu ihure, ugofamba uchitaura kuti amai vangu ihure. Zvinhu zvokuti unongofawo unazvo mumwoyo mako, asi ungozvinamatira kuti Mwari nditungamirirei. Saka zvinoda kuitwa when it comes kuchishona, especially panyaya dzemombe. That one you can never run away from it, my sister. Ndopandati why me nokuti kunasisiwa kuru kwandiri hatisi vatevedzani panga pane mukomana mese makufana iwe na sister wako makufana kuchigara pasi muendesa mombe idzodzo dziri mbiri. Mese mochigara pasi nesister yako iyoyo muendesa mombe idzi dziri mbiri. Kweitwa madanha kamwe chete matoriji. Zvichitozonetsa vana vangu ngazvitonetsa zvazvo because inini kuzviroora izvo ndo zvandisingafinda kuita. Kuzviroora when it comes kumombe yeumai hakusi kuzviroora. When it comes kumombe yeumai hakusi kuzviroora, my sister. Hakusi kuzviroora pamombe yeumai hakusi kuzviroora. Pamombe yeumai hakusi kuzviroora. Then I think vakoma muri mune arrogance dzenyu dzamuinadzo. Kana yemombe yeumai hakusi kuzviroora. Rusambo chimira ndikudze. Rusambo ndokuzviroora. Mombe yeumai imombe dzino madanha amai vako anofanira kunge akabhadharwa nemukwasha, but kana mukwasha asipo vana vako ivo ndo vanofanira kuzviita. Saka vana vako iwe uchituma inzwa chimira. Iwewe chituma vana vako vaende kuna baba vavo, inzwa chituma vana vako vaende kuna baba vavo vonotaurira baba vavo kuti baba mombe yeumai iri kudiwa uku nokuti yatitadzisa kugara. If that's the other way you can go about it. Saka atezvara vakati kudi. Vakati vachazotaura hameno kana vambetawo matare avo ikoko nemwana wavo. Nyaya dzacho asi vakati vachafonera mai vangu vakati vafonera vachitaura navo pana ndichitaura kuti vakavabvunza kuti kana muchida mombe yenyu ndo mabvunzirwo ayo here okuti kuvana munofa muchitambura. Atezvara vako havana mvumo. Atezvara vako havana mvumo kubvunza amai ako such a question. Iyoyo itori mhosva yekuti munoripiswa kuti. Vari kutosvika direct nokuti munyaya hapana munyaya wangu akashaida inini. My sister, munyaya anotsvagwa mumwe. Munyaya zvokuti hapana kunyepa, munyaya anotsvagwa mumwe. Anyway, ndakudropa zvangu because hapana kwatiri kuenda. Munotoona maansa kudhara. Munotoona maansa kudhara asi kana BP mungakwidza zvenyu kugoita stress, but kana musingade kuteerera chichona chachona zvinotonetsa. Chishona chinotetwa nemazvo, kana musina kutochiteerera chishona chachona zvinonetsa. Imimi mune problem yekuti hamusi kuteerera zvandiri kutsanangura. Munyaya chitsvaga unotsvaga neuyo mukwasha unenge achida kumbobvisa ndiye anotsvaga munyaya anotobhadharwa. Saka muri kuti munyaya mai vangu vabhadhare kutsvaga munyaya munyowani here vagomutuma muri kuti imimi vatezvara venyu ndo vanokupai munyaya. Munyaya anofanira kubva kuna atezvara venyu. Vatezvara venyu vanga vasingafanira kuvhunza amai venyu. Kuteerera ndiri kukuteerera. Handiti atezvara venyu havana mvume kunovhunza amai venyu. Ipapo pakatoreshwa. Munyaya ndaifanira
ndofana kunonzwa kuti amai vari kudei. Kuti zvakunetsa inekabva ku15 years ago saka iye wachatsvaga mari yekutsvaga munyai hangosimukira sina umupa mari wakutanga zvekuita kunotsvaga munyai sokunonzi ndichiita here hakuna madzisawira here munyai handiti ndi madzisawira emuraini hakuna madzisawira here kumusha kwemurume wenyu handiti vachiuya kana vachida kubvisa ndo vanotaridzwa sawiro wekufamily kwangu ndiyo woitwa munyai saka vouya futi kuzotsvaga sawiro wekufamily kwedu iwo ndakasobva kudharadhara. Munobva kupi kumushaba komba kuzaka muri kwedu kuzaka hamaita hamiwini ndinemuona kuti handikudziva nemasvingo zvinotonetsa hamungaibudiri masvingo hatipapindi takatodhakwa kana kuti hakuna kwokuti vanhu vachatanga kusimudza futi kuti vave kufamily kwangu kuti vazotsvaga kuti munyai totora upi saka mukoma mutori nemaansa mukoma imi mitiregai kukwira bp because maansa munawo saka kana mutori nemaansa I don't think you really need the much of a help because mutori nemaansa hamuna mari yekutsvaga munyai hamuna mari yekutenga mombe vana vachona ndavasafe zvavo because hamusi kuzotenga mombe iyoyo ndo maansa enyanda bata kana chitengane hangu haajasi forget kana vachitotamura vachitamura ende mwari uri kuhamutamburisana vangu nekuda kuti baba vaona kupedza nhembe idzodzo zvirora ndakati chikaitanga chichiti patarohwa vana vangu murume wenyu ndewekupi daikona murume wenyu ndewekupi murume wenyu ndewekupi mukoma murume wenyu ndewekupi masvingo yapindira ndeikoko dongoa masvingo kese nemurume ndikoko regai ndimbodaira masvingo ndingomupawo 2 cents dzangu ndiri wamasvingo kola inzwa muri kundinzwa here tikunzwa indiri wemasvingo kola ndiri paseri pakapo kumogenista ndokwandiri kokola inzwaka isu titori nedo yakatimirira amai vangu vakaroorwa kusvika zvinhu zvese zvapera havana kana chikwereti amai vangu vakaroorwa asi chakashupa pavakaroorwa mombe yeumai yakabviswa amai vaamai vangu vakati ndiri kuda iri mari ana baba vangu vakati aiwa kana vakati aiwa ndipe mari mukwasha ndoda iri mari vakaipiwa iri mari nomva zvafarana baba vangu vari panhoo vakarara panhoo ambuya vakasimuka kubva kwamapanzuro ekuya vakauya kumba baba vari panhoo vapa asi vakauya direct havana kutomboita zvemunyai vakati komombe yangu yeumai muri amai vakati mombe yeumai yokuita sei because mai makapiwa mari yenyu zvikaya handizvizivi munonoitendeka papi mukada kuitendeka vakati mauya kuzoona murwere reka kuti mavinga zvemombe yeumai zvikaenda uya zvose ndiri kuda nemombe yeumai uyu watova udyire kawakutoitiwa amai nobva vati azvinetsi mombe yenyu yeumai kana mwana musikana wangu aroorwa ndo pandichadii pandichakupai because pari zvino handina mombe saka izvezvi pakaitika any silly mistake kuti taruza amai vedu tiri kubva tadii mombe iyo inotozobviswa nesu toita kutori pachikwere chababa vedu mhosva yababa vedu hazvina basa kuti tiri vanasikana kana kuti vanakomana tiri kutozviziva kuti any silly mistake yaitika tiri kuzori pachikwereti chababa vedu asi pakapedza kuroorwa mai wacho vaudyire hwakuitiwa ende handikola uri kubatikana kuti wai vakazouya vachizoita zvekukesa isu baba vedu vakatovingwa vari panhoo asi kupedza kuroora vakapedza kuroora imasvingo line yese iri kudai mai vamai vangu ndewekumasvingo baba ndewekumasvingo asi zvavari saka usazvisa muhana pedza chikaranga pane kuti unozopinza vana bhisi batana nevana vako izvezvi motenga zvinodiwa moendesa zvopera chivanhu chonetsa chine kaudzvanyiriri mukati like but chivanhu ndo zvachiri kona zvino chirega ndikutsanangurei nyaya inogona kuzonetsa ndazvibvisira ini ndoga ivo vachadzoka ipapo kuti mukwasha haana undibvisira nondiiwaifanha undibvisira iyi yabva kumwana wangu hadiiverengi muchaita sei aiwa vambodaro
Hanti vana ndo vanoendesa vazukuru ava havambodai. ane masvingo ramasvingo tegaka yamasvingo ndiyo type yacho kune kufamily kwemai vangu ka yakatika nyaya yakandosvika pakuti iripwe paita ngozi ndimbuya vavo vakaenda kuharare kumuroora ndobva achindosvika hamene kuti zvokuti muroora hadi vamwene here pamba pavaiziva vachinosvika kudai ivo ungati mbuya muroora vakati vaona vachiri kure vachiuya ndobva vazvivharira mumba ndobva vaudza next door kuti itai kuti havasisiri pano mwana wenyu wakasotama pano kare kare apa vatouya dhirauti yokuti kumba hakune nzara hakuna chokudya vari kutsvaga chokudya kuti vandodya nemudhara wavo kumba chekuti vanodya vaudzwa nenext door yasvikanzi mwana wenyu wakatama pano kare kare haachagari pano vakati saka ndochidini apa ivo muroora vaiziva kuti munguva yekuchesa kwomwana wavo haisati yasvika kavakangodzi havapo kava vachadzokera apa havana kana vanga vane mari yokuisa chete havana yekudzokera pai saka vakazoti murodhi vari kufamba hamene kuti vanga vada kudzokera kumabhazi here ndobva vachisangana nehomeboy wokumba kwavo kwavanobva ivo ndobva vasangana kombuya makauya kuno rini vakati ndatosvika nhasi asi kwai apa vaitofunga zvokuda kuzviwisira mumotikari kuti vafe nokuti vachiti nditadziso kusvika apa njere dzavo dzazviudza kuti inhema mwana wangu hakuna kutama kwaakaenda nokuti dai akanga akatama akataura kuti wakatama saka vari kuzviudza kuti uyu muroora ndiye waramba kuti ndisvike pamba pake vachifunga kuti chero bheta ndichifa nokuti kumba kwacho ndichangonofa nejara futi ndoenda ndondoryei uya nebva uya ndobva avatora mbuya vaya ndobva aenda navo kumba kwavo aenda navo kumba kwavo ndobva vachitaura kuti iwe chirega kuudza mwana wangu kuti ndiri kuno kana zvawangoti uri kundibatsira mari yekudzokera kumba usataura shoko kuti ndiri kuno chisiya zvakandaro nokuti chero ukati ndichiindako iye adzoka kubasa hatichashandi nokuti ini handichadi kuinda pandiri kumanikidzira uyu asingandidi pamba pake aya nebva uya ndobva vatengerawo matenesi zvinongodza zvokuti kumba kunogona kutovhiwa munhu asina kupfeka zvakanyatsonaka watenga matenisi ake manyoro atenga zambia rake vatengera chikafu chavanda nemari yebhazi nemari yekundoti vanoita yechigayo kumba ndobva avapa nezvigirosa zvavatengera ndobva vadzokera zvazodaro manje zvazo iyo sekuru vangu vanzi vane mukadzi wati kwaitai kuti vakatama vazoenda kumba vandotaura vakati tinozviziva here kuti ndakauya ndikadzoka kuno iwe usina kuzviziva kuti ndauya asi ndakazviziva kuti ugere kutama zvauri kutaura kuti ugere kutama asi ndakauya ndikaudzwa nemunhu wepanext door kunzi vakatama ndikazopiwa mari so ndikadai vakazoti vafa mbuya ivavo yakamuka ngozi vakati vanoda kuripwa vachida kuripwa kudaro ava vana vasekuru mwana wavo uya wemukadzi wokuvadzinga uya ndobva aita sei ndobva vati chirega tibvise zvinoda kuripwa zvacho ndobva vabvisa ndobva vandoripa kwavaindisa zvinhu zvokundoripa kudai ndobva zvatanga futi kunetsa zvikanzi vafamba futi zvikanzi zvinhu zvakaripwa but hakuziko kwandaiti zvibve nokuti inini handingatambudziva zukuru vangu nokuti handina mhosva navo chandoda kuti zviripwe ndoda kuti zvibve kumba kwomuroora nokuti ndiyo wakandiresera saka munoita yazvo zvinozodzoka kuti ini ndavapa kuti allright mafunga kuti ndivapenyi nevana vangu ivo vanozviudza kuti iye mukuwasha uyu nyakubereka neni ndiwo ngatifanirwa kunipa mangwana futi zvinongouya futi zvichineta sitiu kola inzwa ipapo zvakanga zvaripwa nevazukuru vakarambura kuti hazvina kutenda pakuripwa zvinobva kumba kwomuroora ndeyekuti ndiye wakandikanganisira ndiripirwi nevazukuru vangu ndisina kutadzirwa navo apa uri kupa munhu mupenyu hamusi kupa munhu afa ende apa tiri kutaura but still avari vanozviudza kuti kuziko kwayanga ifanirwa kubva mozoripiswa futi mangani havangazvirambi ngozi inoramba haibvumi inenge ichida kune munhu akaita mhosva but apa havarambi because vana vako ndo varitofanirwa kubvisa zvinhu izvozvo ende hazvirambiwi havambozonetsi ipapo ini chandinobvumira ndechekuti allright mwana anga arizowaroorwa
yobviswa ng'ombe zvanga roora yanga ichibviswa pamwana wangu yochindopa kung'ombe yavo. Handiti roora yaifanirwa kupa baba wacho ndiwe vatadza kubhadhara kanga ichindako noti inobva muhomwe mangu apa tinganyepera naizvo. Handiti yomuhomwe mangu chaiwo kuzviroora ini kuzviita mukwasha wavo. Handiti izvozvo. Asi kana mwana ndozvandakuudza kuti naitiro yangu yakafanana neyangu Kola. Isa handipapaiyoita ng'ombe yavo iyo ndozvandinobvuma izvozvo ngavapiwe. Not kuti nditi ndoshanda ndichiunganidza dhora apa kuti apa tusenzi ndatoita apa nditenge ng'ombe yamai izvo. Handiti izvozvo. Kola ndozvandakuudza vana vese vanobvisirwa ari havatauri ng'ombe sei anokuti haana kubvisirwa kana takira uno kana mbudzi yemasungiro. Ini kwangu vakatomborya nemasungiro vakadziwana. Saka kuwai kongonanga iniso kunonzi ndindoganda ndingasarira ndisina kubvisirwa. Ani muchaona ndourwire hwacho. chikaranga chine udyire Kola. Ndozvachiri. Ndozvandiri kuudza kuti amai vangu ipapapa havasati vatobvisa because vamwe vana vasikana havasati vabvisirwa. Asi pakaitika any silly mistake yokuti amai vachashaya vakwasha vasati vabvisa kuna amai vakasabvisa vana ndo vari kutongozobvisa. Kana uri vakomana zviri nani kavanozoripira mhosva yababa wavo. Vasikana kavaripira mhosva yababa wavo. Pane kuti inini nditi yangu ine ndoshanda nditi ndoda kubhadharira vana vangu ng'ombe. Izvo ndozvendinoramba. Alright Kola. Saka tongoti regai tigozongona kuti finishing game racho rinopera sei. Alright regai ndidonhesipeli iri bho. Vanoroorwa vozoenda uko. Izvo ndinozvibvuma handina problem nazvo. Pane haakona kuti inini chishandaiwo unganidze mari ubvise. Izvo mune mandiremedza wedu. Aiwa don't worry. Regai tingozona finishing game racho kuti zvinomira sei. Zvinopera sei game racho. Anga vangogara vomusena mukatengeswa mombe kuti kwai muzviroora hazviiti. Regai tigozongona kumberi kwacho kuti zvinofamba sei. Roora kana ngavatomirira vazukuru varoorwe. Not kuti nditi kwai ndobhajeta mari yokutenga kuzviroora. Izvo hazviiti. Alright, aiwa Kola tazvinzwisisa. Thank you very much vakoma. Maita basa tanzwa aiwa. Taona kuti mune stress yambenge mauya mune stress yapera stress masekiswa pano. Aiwa alright Kola move neusiku hwakanaka. Right, mombe yeumai iyo. Mombe yeumai iyo guys. Saka maiona kanyaya yemombe yeumai inyaya yekuti ichanetsa. Tichatombozoda kuzonyatsonzwa shona kune vanogona shona. Taitangoteerera isati dzigonidzi. Taitangoteerera kuti tinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei. Vari kufona alright regai tinzi kuti tifonere kupesisira. Ongochitai kufona. Tifonere kupesisira. Hello. Sorry papa nemwe pako. Muri sei? Mushana gadi. Tiripo. Tiri right. Ndikuona muchibatira madzimai panyaya dzedepression nemastresses. But inyaya yakaoma ndiri kureva nema. Madzimai vari mudzimba tiri kurarama usingle life tine varume mudzimba. Ini ndichitaura like now mwoyo wangu uri kurwadza zvisina handidi kureva nema. Chikundirodza ndechekuti mumba ndini mai ndini baba murume ndinaye. Murume wangu kushanda unoshanda SIS MELLY. Anotoita mari like maybe 2.5 pazuva. So murume uyu SIS MELLY unodhakwa kwete zvokutamba. Each and every day. SIS MELLY ndikakuudzai kuti inini ndiri kushanda chimadhombe muno South Africa. Takabva kumba kuti tichitozama life tikwanise kuvakawo sevamwe tichita zvinhu zvese sevamwe.
but at the end zvinhu zvese zvakangomirira inini ndega. Handichati rent ndokuti transport yevana zvinhu zvese like all the responsibility. Iye kuti andibetserewo anobatsira kana achinge ada. Kana azoda SIS MELLY akatenga chikafu anozotanga kupopota. Ivo zvavafana mai vachitarisira kumasvingo vane tachilani yavaibati musha ndokwaanobva. Murume uyu akatenga chikafu anopopota zvekuti munochikiramwa handidi kureva nhema. I came to another extent which ndakatombomwa mapirisi like I wanna kill myself. Zvipfuuri. Ndakamwa ainzi mahot todds, so ndakarwara ndikableeda. Yanga si time yangu yeperiod by then. Ndakarwara SIS MELLY zvokuti hapana wandakaudza. Then it came to an end kuti right ndikafa kuvana vangu ndiri nemai ndiri nebaba vachazovei. Then I sat down SIS MELLY ndikatanga kuti let me do something ndizvi upgrade life yangu. Ndakatanga kuteerera mamotivation anotaurwa naOprah Winfrey nevanhu vakawanda wanda vakasiyana. Kana ukaudza hama dzekwako vanongoti tsoka dziri mubhuchu anorwadziwa ndiye anongokumura ega. Kana ndikataurira vekumba kwavo they just take this thing lightly. I don't want to lie. SIS MELLY ndairohwa ndichiputsirwa mahwindo ndogadzirisa ndorohwa ndakamborohwa ndikakumurwa hembe in public achindirova pamberi pevanhu. Umwe murume akakumura sheti yake akandivhara. Kukumurwa blouse kusara mazavari panze. Yes SIS MELLY achindidhinda zviya ndomuka kuseni ndine mablue eye ndichienda kubasa. Chimereji ndichenimani ndikamusungisa SIS MELLY vamwene vangu vakauya kuno handikwanisi kutaura zita ravo because munovaziva. Munovaziva stereki tichazotaura kuseri. Ndamusungisa vamwene vangu vakaenda nekuseri vakasauya vakati ndindasungisa mwana wavo ndindiri wrong nyaya dzinotaurirwana chichi this and that. SIS MELLY murume anorwa nevanhu vese muraini. Hapana murume wanonzi handinambodanana naye. Varume vese vemuraini maboyfriends angu. Ndatenga property nyowani unoputsa. Ndatenga chakati unoputsa. Ndaita chakati ndikatenga usavi anotora kutobikira shamwari. Makambozviona kuti munhu kana uchibika unosanganisa mince meat nechicken in real life. Mince meat nechicken kuda kukaurisa. Yes. Inde ndichizvidza kuti ndiri kubhajetira vana vedu. SIS MELLY ndinorwadziwa zvekutoti time dzekuenda kumba dzikakwana ndiri kubasa. Right now ndikakudza ndichiri kubasa ndikushandira kure kuSandton ndinokwira mataxi 3. I favor kuti ndisvike kumba usiku to avoid you. Vanonyakura sei? Vakura zvekuti kune vanhu vanoti vanotondidza pamwe chitautaura so vakura kutanga let's say grade 11 vanotevera grade 7 umwe wacho grade 3. Alright. So sometimes ndikachaisa kubasa ndinogara pakona ndakurumidza kuti kusvibe. Kati kuti ndisamuone time yakareba. Nezuro ndikataura nezuro wairidza radio achita noise. Mwana wangu mukomana akamuka akati didi muri kuita noise akati uda kuzvidza kuti baba vangu here iwewe. Uda kuzvidza kuti baba here panapa. You see kuti zvinorwadza SIS MELLY. Hapana kuti kana chero ukada kutaurira hama you become a laughing stock. I don't lie. Unongonyarara nenhamo yako. Iye ukamuudza kuti inini handichada kuti abve anoti handikusiye uri mupenyu kuti undirambe zviiti. Akakunde paita munhukadzi waunowirirana naye ari padyo newe anofighta that person kuti ungogara uri one uri depressed. Munobva kuti mwoyo wangu unorwadza. SIS MELLY I don't wanna lie. I don't want to lie. Ungambotadza kurwadziwa. It's true. I can feel the pain. Ndinorwadziwa kusvika kwokupedzisira. Nezuro aitoti ndoda kukuuraya zvekutoti hama dzako dzichakuviga idzo. Ende musatore munhu murume anogarisira masvika akadaro musazvitore lightly. So what you are going to do caller is uri kujobheka ndi. Yes. What you are going to do right now uchabuda nevana vako anditika 2 you go to the police station, right? You go and put a protection order andije protection order inoenda court and next day waiziva panotaura mashoko aya pamongotanga kuti ataura chete vana varekodi so that you can play that as evidence in court. Protection order inoita kuti mapurisa azive zviri kuitika.
sezvo achibudisa muromo wokuti ndoda kuuraya kuitira kuti anything mangwana handika muri asikure and iye akazviziva kuti the police is involved vari kuzviziva handika ende hazviti kana musingasadi nezvake you can still go and put a protection order and tell them straight away kuti ina handichamudi pamba ngaachibuda but pane muromo wakati anotoudzwa kunzi ukasvika pamba apa mameters akati unotofa kana kuti second option munin'ina wangu is for you to look for an accommodation kuti zenekuseniteni ikoko handika asipo motuta morova pasi handiona but zvinoda wachinja vana chikoro so that paanoti puchuru kuenda kuchikoro kunovandira anowana vana vasipo pachikoro paya so ratove gemu rakuda kuchirongwa rakangwara manje handiona you plan your exit chiplana exit yako nokuti zvagara zvakafanana munin'ina wangu you are paying rent ndiwe you are buying food ndiwe ukuitira vana ndiwe murume uyangori murume kukukwira haana chimwe chaanokuitira saka zvakatongofanana even chero ukati iyo sex yacho munhu anoita zvekutokubata zvechisimba rep ende usingadi ende munenge anenge ambopera mashoko anorwadza hazvichanakidzi last time aitombondisa maoko kana chibva kubasa kuzati kuti ndida kuona kuti mwanga uri kubasa abuse chaiyo naiwe chari murume ako chari riduzvi chairo nditaure nehama dzangu hapana anonge achikuteerera mumwe nemumwe inzwa munin'ina wangu zvehama mazano zvokuti panditaura nehama dzangu idzo hama hadzitomboteereri dzinenge dzine maproblems adzo kwatinongototeererana ndiko kuno social media unotinesa hatinawo hama asi kuti hadzititeereri because anenge achitiana totaura nesu totaura nedzedu dzimwe dzichitofarawo nokuti anenge ane dzavo saka kuno ndo kwanotouya dota free ndongotsemura pano zvokuti mazodini information zvazvenyizvo ini ndatoporera pano andiona saka chavepo munin'ina wangu zvinoka chekutanga uchiplana exit yako handitika imboenda kumapurisa unoripota chitomira zvekutya chimira zvekutya nokuti murume uyo anotokuudza kuti ndokuraya ndakamboenda kupolice adwantoline ndingatry mascreenshots acho ndikadefaulta court why uchidefaulta court akandithreatena kuti those are threats you are saying they are threats kola unofunga anotokuziva weakness yako your husband knows your weakness anotokuziva pauri wiki kuti uchanoripota and you won't go back kucourt because akakudza wedha kuti ukangodai ndichadai unomutya ende wakamujaidza from the word go murume ucho handiona saka right now kuti iwo wakutongofila zvanotauraka ndizvo handiona ende zvinezvi inda kukoti kwachona zvenharo chiinda kukoti thank you any guys appreciate yawo any misirewo malove nemalikes aisa 50 cents inda kukoti kola ukaenda koti unopuwa dhetire musi wani dei nanditoripo ndaida kuperekedza ini nditomuudza murume komukoti manouya kuti nda kukudhura garo iwe benzi iwe nebvuti zvo pamwe dhetire acho rekukoti ndanoripota kola inda unoripota ende koti musochena this time don't ever withdraw inda naye koti muzoti akada kuura kuti chero kanitenga kukundura newe uchafa ende unofira kujeri period mutatidza kuti handikutyi murume akandoziva kuti nesiye yekuti unomupfugama unobvuma kuvhurwa kuzasi nemurume achikuisa ruoko kuti wavata nevanhu anotozviziva kuti ndo extent yefiye yaunayo kana uri abused ndosaka zvinzi vamwe they can't talk zvinhu because they think kuti kana munhu akataura unotarisirwa pasi no hatisi kutarisira pasi we are not looking down upon you kola but we are trying to show you handika kuti murume wako ari kubatira papi ari kubatira pakuti anotoziva kuti one iwewo anotokuthreatena ende unotonyanya kumutya wakagara wamutadzidza kuti unomutya handiona saka we are trying to help you now to remove that fear yawakaiswa naye murume wako iri mauri handiona kuti buda mufiye ishi chikubva nhasi kola uri pamberi pegirasi uri pamberi pegirasi right now is we are talking mhera ndikuita video call switcha right uro wakakuvara wakaita sei apa story ndichazotaura nhengo ndiye futi asiri alright inda pamberi pegirasi dati uinde pamberi pagirasi inda pamberi pegirasi rako ndopaite
Right. I want you to look at yourself in the mirror. Taris, what do you see in the mirror? Ukone. Are you not seeing a beautiful lady there in the mirror? I do. So why now I want you to tell that glass of glass. Tell yourself, Virginia, starting from today, I'm refusing this fear and the adiskuzobuchka murume uyu. Paka kunyenga iwe wanga singakuvhundusiri. Aikuudza masweet nonsense. Why does he have to start now kutakuvhundusire because pave ni vana 3? Anotanga nasi. Akatanga tichiro kuumba sisimeze. Unaona pane munhu akuti imboita zvekuplan leti plan escape pasina protection order anenge achirohwa achimirira kuti aite nhingikiri aite exit plan anorohwa. So protection order will help ye murume asafungire anything andiona igomubatsira futi kuti murume ati ora itakanisa protection order ameno iwe uchitoplana yawo unenge uchitoplana. My sister, look at yourself, you are beautiful, you don't need all this stress. Kubva nhasi handifungi kuti unganyanya kuvhundutsuka zvokutodaro. Chito take back your power. I'm teaching you, I want you to take back your power. Tora power rako ndichitaura kudai nesimba iwe take back your power and say I am taking back my power. Murume uyu ndakasangana naye muroad hana kundivhundusira. Dai akandivhundusira ndisina kumuda. The fact yekuti akandidai zvina kuda kundithreatena right now, I am taking back my power. Akakuti here mudzoti newo here. Handikunzwa. Akati ndokurova mudzoti ndibate ndirove. Ajaira uri that sweet ngonyama yekuti unenge wakateramira pasi uri pasi kudai achikudza everything achidini. Handiwaona. How much do you have like now in maoko mako? How much do you have in your account or une mari? So you see why I can you see why I'm saying that you cannot go out today because you need to pay rent. And that's when that you start planning your exit now. And I tried this mail ndakazama ndimo wangu kadzokera kumashure because ukamtarisa munhu wacho iye pachake ane enga like anozviti mai vake vakakura the same way ivo vachiona mai vavo vachidaro zvinondirwadza ndechekuti vana vangu they end up being like him at the end. And especially your son who is affected every day achikona uchitwa zvanenge uchitwa izvi paacharora mukadzi wake achanga achitita mukadzi wake the same way yauri kutitwa iwewe because asati amboona baba vake vachirespecta mumwe mukadzi. Akatombosvika kutomisidzana naye mwana iye mukomana is grade 6 akamisana naye akatombomurova mwana mudiki but ndakazama kutaurira hama hapana akasimuka kuti auye akase nyaya iyi vagadziridza. Then I tried kuti ndiudze kuti vangu vakati iye mwana wakwarirwa was not supposed to arove baba vake because next time acharova iweyo. You see kuti sinena hapana munhu kuti ukataura nawe. I'm sorry my sister, I'm very sorry. I'm very sorry. But tikuzama kuda kuti right now manjeka ichiita misodzi yekupedzisira uchizvimirira kukona andiona ichiita misodzi yekupedzisira handichika mwedzi zvakati uri kupuwa mari yako iraundi rini mwedzi uno kana kuti mwedzi unoya. Saka you start now looking for accommodation handizvo here? Yes, I'll try. No, you don't have to try, you have to do it. Mwana wako musikana wati muhombe ari kupi? Ari kuchikoro anova vachabvumere kumutransfer because ndakamboza kuti ndimubvise kuti ndikwanise kuti ndivabvise mukomana ari kunyora grade 7 this year musikana ari grade 11 ndakamboza kuti ndimutransfer principal wacho vakaramba because ndati ndinomupa cousin yangu aende somewhere else. Then ndozowana kuti ndibude vavadiki ndinotsvaka pulisa mwekuenda then kubasa kwandoshanda ma-part-time jobs ndova kwazi ndakavaudza kuti I'm going through appeal. So mukadzi akati notitaswa pamaday chero akauya panapa tobva tatomusungisa kana kuti tongomupa tikuzivi wakareka basa kudhara. So ndozvandaive ndaifunga. Chinorwadza ndechekuti sisimeli uyu munhu munomuziva in and out. Ndinomuziva. Yes. Akakurana naJesu. Right.
pane munhu akuti anzi I wanted to listen to this comment anzi simeli zvamukutaura with lyrics. I once did that apa ndine nhumbu endi pangu achida kunyengererwa. That day ndakahwihwidza kuchema kusvika ndaneta ndiri pamira and I told myself kuti enough is enough and enough is enough, move on and take care of yourself and work hard for your unborn child. From that day ndakava neclosure and peace of mind. That's what I'm trying kuti uite. Ndikuitira kuti uite izvozvo kuti kubva nhasi chidonapa uite rimwe simba rere kuti you know what ndakurudzigwa handichatyi handichamutyi ndianiko munhu iye ndingonipa first name rake tichazotaura kusera takuudzai rere kuseri uku ndinyazoziva kuti ndiani munhu usho and if it warrants kuti ndipindire then I'll intervene kana wati hatipindiri then tochiita kuti tichiita plan exit yako wakanyarara kana waita plan exit yako wakanyarara tochizomusungisa chinondirwadza ndechekuti akauya nepfuti mumba akati pfuti ndiye kushudha shiri haisi pfuti kuti inouraya munhu ndikati handisi kuida munomba I'm the one who pays rent akati manje ndo painogara izvezvi patinorara pamubhedha inorara kusaidi kwake cause iye kukwana pfuti yakaita sei yakareba so vanoti kwanzi ndiye kunovhima iye kana chitaura zvekuti handizivi that was the best time kuiona ndikaudza mai vake vakati ndichauyako ndikati mukauya kuno kuti ndinotora mukasangana mapurisa munosungwa kuti ndine vanhu mufamba muchitisidzira vanhu and they take it lightly. I don't want to lie, they take this thing lightly. SIS MELLY, I don't want to lie, they take it lightly. Okay. No, ari kunzi munhu wekugweru kumaraini kwedu ari kunzi munhu wekumaraini kwedu pavillage iri padhuze nekwandoberekwa ari kunzi munhu kwandoberekwa kumaraini so probably very very likely kuti ndinomuziya but alright ndichazoona kuti ndiani ndichaona kuti ndiani saka kola takutoronga izvozvo so excited nekubasa ndeipi kuri padhuze nekusenten because senten obviously it's expensive, you can't afford that. Woenda kuti Musoweto Tembisa ndichaona SIS MELLY ndichaona kuti ndoenda ku but we are starting now kutsvaga imba. Yes ndichatotaura nevamwe vandonamanawo kuti vandotsvagire kozi vanogara kudhuze nechikoro kwevanhu ndozveko kuti iwawo at least zvokuita nyore kuenda kubasa vanoenda kuchikoro kuenda kuchikoro and uchingoti musoro kuti wawabuda asipo you take zvaunotora unoshandisa nevana zvese zvaunoda unoshandisa nevana you take uchingopedza kunisa kumba kwako uchingowana imba uchingorongedza the first thing police station because ndikuti indaiko zvino unodaro muri kutya ndati enda go and put a protection order so that abvumidzi kusa ruoko haagoni kukurova but muri kutya ndakaisa protection order akamira kurova but now akuti abuse like verbally anotuka anothreatenisha zvisingaiti ngaatuke zvakathreatene but as long as usingarohwi ndezvakezvo munoisa zviviti munzeve kudai as long as usingarohwi notipa kurohwa apa but tachokwadi ukamuudza kuti handichakuda statement kurinzwa uudza kuti kupesana kwangu newe wana nenge ari pasi anonyepa kuda anotoziva kuti akakuisa fiye mukati let's try that caller, let's do that, we are going to be behind you and support you 100% full time andichika kana zvanetsa muso kuti unobuda you tell me I'll organize the police kuko kuJoburg that will come and be with you vachikubatsira kututa aripo uchiinda so that aone kuti how serious this thing is. Alright, iripo mningi wangu, let's keep in touch kuseri undiudze uninyorera kuti ndiani munhu usho. Alright, sharp. Right. Guys, andi muri kuona mumwe ari kuchema panapa what she's going through nemunhu anonzi Bhangu kwaimbozama kudzosera tendai akadzosera anomurova pakaipa obva afa anosungwa nemedha oti ndafirei ngasadzosera tichaplana zvakanaka kuti abude. Arimona varipo vakadzi vakawanda vakaiswa fiye nevarume vekuti varume venyu vanenge vachitongotaura zvavanoda vachikuvhundisirai vachikuthreatenai because makaenda noripota kakawanda that hamuna kuenda kukoti because munonyengeregwa before court date kunzi ndinozochinja ndinodai haisi mhosva yenyu munenge muri muabuse munonetsa kubuda
handika mubapisi unotoda iwe wazvikudza wega kuti ndazokwana manje ndakwana iri handichade, unosimuka wega usina kudzwa nemunhu kudzibuda anowana waenda. But tikudze kuti buda kana muchirimo mumabhisi muchida vanhu venyu, vanhu vanoabhisa it's not easy kuti vabude panenge vachiabhiswa, hazvisi easy. But anyway tongoti Mwari mubatsiri wedu, dai Mwari vakamubatsira kuti akwanise kuplana exit yake zvakanaka, because zvakatongofanana agara ndaita take care of mhuri yese. Saka ngangoni take care asina ke kutukwa, asina kurohwa, asina kunetswa, ari ega kwanenge ari. Unoona? Saka ndataura naye, ganitaura naye kuseri ndinzwe kuti ari kuti kudii, ganitaura naye kuseri ndikanzwa kuti ari pane imwe way kuti munhu ndikaona kuti ndomuziva tinogona kuda, but kana ritori benzi hapana munhu angamuchinja, hapana munhu angamuchinja, hapana munhu angamuchinja. Ritori benzi anomaona right. Guys, ndakuda kuti ndichiinda manje, asi ndisati ndaenda ndine nyaya. Team UK pane munhu akandibata akati ada kutengera vanhu veku-UK vasiri kuenda kubasa. Akatada kuwedzera vanhu veku-UK vasiri kuenda kubasa matiketsi. Hanzi ndinobvisa £100. Saka £100 pavanhu vake 5 vari kutaura. That means imimi vanhu munenge mangozobhatira £35 chete. £25 £20 anenge abhatakwa nemunhu ushu. Saka kana uri ku-UK une £35 yako, uda kuva pane munhu akaisa £100, hamoti yatoiswa ikoda setaiswa but aanduzi nezuro manheru. Anomaona? Ndikamuti kune vanhu vari kuita zvinhu zvekuorganiza ku-UK. Kana iwe une £35 yako, chingobatana namaitawa kuti ndokumbira kukwana pa5 vaya, 5 people only, ndokumbira kubata kukwana pa5 people pai kuti ndipindewo ipapo, andikaubvisa £35 yako, £20 yako ari kubhadhara. Saka gaisati ndadonha veduwe, ndibatsirei kuappreciata mbingakadzi ishi, isireiwo malove nemalikes mbingakadzi ishi. Pane mbingakadzi yakangouya yega ikangovolontiya zvayo, andimaona. Ndibetsereiwo kuisa malove nemalikes veduwe, ndibatsireiwo nongosa £35 chete. Vana Tino hezi uyo mukana ushu, uyo mukana ushu. Mukana uyo torai mukana, mongotenga mongobhadhara £35 acho, £20 acho anobhadhara. Only 5 people. Kana musikana webhotoni ndakamuziva kuti kudii atanga imi guys, musikana webhotoni ndakamuti anonzi chi, akati anonzani? Nenge makosi zati 2 + 2 6 + 267 ndizvo guys, + 267 ndiyo namba yacho. Ndizvo here guys kuti + 267 ndiyo namba yebhotana. Taurai guys, pane yandaona panapa. Ndiyo here + 267? Ndiyo here guys + 267? + 267 ndiyo, hanzi ndiyo right. Saka ndiyo. Oh yeah, ndiyo good.
Hello. Yes, man. Muri sei? Ndiri nanhangu makasimba here? Aiwa, tiri nani takaguma kamusiya maenda kugava kwasekuru kugavani. Ndiri nani, handidi kunyeba, zviri nani kutonzwa mhepo ichirovawo. Oh, ndani ndakataura nasekuru paya ari kuma12 masikati muchibatsigwa muchandigwa. Makazodii? Takazobatsirwa masikati paya vachibva vanditi vanhu vari kuita zvavari kuita izvi vanofamba usiku, ndosaka usingarari. Saka unofanirwa kuuya kunoku kuti tiitewo mhiko dzavanoita toitawo usiku. Saka ndakazoendako futi usiku kuma12. Ndobva zvaitwa. Zvichibva ndobva zvaitwa, ndobva ndanobatsirwa, ndandatenga zvaidiwa zvacho, bva zvachinoitwa. Saka kubvawo musi wacho iyoyo ndinotonyatsawo kutorarawo. Saka ivo vakangonditi imimi chinyararai, muchazonzwa zvichaitika kuZimbabwe ikoko. Alright, saka takamirira kunzwa zvichaitika. Takangomirira kunzwa kuti kuZimbabwe kuchaitikei. Hanzi zvarini? Hanzi munapuwa madhesi? Handina, havana, vakangoti ngatingopa 1 week kana 2 weeks muchanzwa zvichaitika ikoko. Saka pakanaka muzongotudza kuti kwaitikei, takatomirawo. Alright, ndinonga ndichingokuudzai. Unotiudza kuti atizopawo vamwe vainde kwasekuru havana ikoko. Saka toda kumbotanga taona zvako izvi kuti firework raputika iri pasina apa. Ndendotanga ipapo. Regerai tione kuti zvinoita sei kunoku. Alright, pakanaka munina ndatingokucheka. Alright, makaita basa nekundishingisa vedu wenda ngandatopererwa ini. Aiwa, rega aiwa, chichinewe. Rega timbonyatsokupa firework rimboputika first, then tinyatsodziona. Alright, sharp. Alright, sharp. Right. Saka wakainda mazviwi, rega nditoseva, ndasina kutseva namba dzake. Hani mazviwa, wakainda kuBotswana uko. Saka kwai hanzi kune zvichaitika mafireworks wakatoinda ende zvisho wakadiita masikati ndakataura navo sekuru vaya vachiti ndamutira zvandamitira iko zvino asi ndiri kuzomuda usiku. Sekuru vaya vakadaro vakati ndiri kuzobuda usiku, saka ndamudza kuti azodzoka usiku. Saka usiku vari takadzokera kubva ipapo akandizondita chitwa ndikuvata zvakanaka. Ndikuvata zvakanaka, ndikuvata zvakanaka chaiko. Saka tamirira kuti tichinzwa from there tochiona kuti zviri kufamba sei. Ani maona. Saka guys, ndinokubatai zvakare, musakangana kuti nemusi weSunday varume venyu tobata namangwana palife. Asi musakangana kuti varume venyu guys Sunday you need to bring them here with their girlfriends, and we need to tell your husbands kuti iwe sera negirlfriend yangu yodana naye inonzi ninginiki. Ani maona. Right. Saka guys ndokubatai ndika mwarira bomb. Vane ma35 pounds avo musakangana kubata maitawa antika 35 pounds iripo mwedzegwa. Moiso 35 pounds yako ndo iripo, 20 pounds wowedzerwa nambingakadzi, and then zvobva zvaita. Nditika love you guys, take care of yourselves, have a blessed night. Mwah.